muzita raJesu. Mwari wangu tinokutendai. Mama ndakavosota mavoshe rakaponda monda ravoshe reveveveve rakavoshe mondorovoshi andaravotse muzita raJesu neropa raJesu. Tinovimba nemi Mwari mumhuri dzedu, tinovimba nemi mafinances, tinovimba nemi neutano muzita raJesu. Tinovimba nemi nevana vedu muzita raJesu. Tinovimba nemi neupenyu hwedu muzita raJesu. Tinovimba nemi zvisipo, tinovimba nemi zviripo, tinovimba nemi nokuti muri Mwari. Hamusi Mwari pazvakanaka, hamusi Mwari pazvakaipa, muri Mwari nguva dzose muzita raJesu. Muzita raJesu. Zvekudya zviripo muri Mwari, zvekudya zvisipo muri Mwari, zvekupfeka zviripo muri Mwari, nyangwe zvisipo muri Mwari muzita raJesu. Nokutendai Baba, Mweya Mutsvene, mbiri yose kwamuri tidzidzisei kuimba nemi in the name of Jesus. Oh yes, oh yes. Thank you Holy Spirit. Oh yes, thank you Holy Ghost. Oh yes, thank you Holy Spirit. Yes Lord. When I was praying, this prayer came to me, the Lord's Prayer. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahusvike. There are kingdoms. Unoziva kana umambo waMwari ukasvika kuupenyu hwedu, madhimoni achagoni kutitonga. Kana umambo waMwari wasvika, hapana chinomira paumambo, nokuti ndiye akutonga. Paumambo panyika kana pakapinda umwe president anotochinja kana zvimwe zvinenge zvanga zviripo. Kana umambo waMwari wasvika, constitution inogona kuchinja nokuti ndiye akutonga. Amen. God must be the ruler of our life. Only if we submit. Pane vasingadi kusubmita kuumambo. There are people who doesn't want to submit. That's why we sing this song. But with non-going parties, I surrender all. After surrendering, what do? You submit. Kana kuri kuhondo, ukaenda kuhondo. Kana wakundwa no surrender. Hallelujah. Wapedza kusarenda unosubmita nezvombo zvacho zvaungochirwa nazvo. That's what the devil must do. He must surrender everything. Every weapon should be surrendered in the name of Jesus. As we allow the kingdom of God. I think that's what Jesus was saying when he was teaching his disciples. He was teaching us to pray, to allow his kingdom. Let's just pray for the kingdom of God. Father, we thank you in the name of Jesus. Maya kamanda kavosi enderere bahaya. Mende kesana rabohai. Rita kiahanda riatumanda. Pa. Rakavosita mahusu. Menda rabohai endekeas. Cha mokos. Pemeata atianaras. Aitaka wash. Ayacha makucha mahos. Nganga njunda mahantina na mafu. Mbembera andaria tosa. Menda kiabos. Mama riatumanda. Simakusa mahandereves. Masita Mwari. Tinatenda kumambo wenyu Mwari. Tinatenda kumambo wenyu Mwari. Musita raJesu. I allow your kingdom. Tinatendera umambo wenyu.
Tinokutenderai Mwari. Nechechi inokutenderai kuti muvaimi munotonga. Nechechi inokutenderai Mwari. Neungano inokutenderai kuti muvaimi Mwari. Muzita raJesu. Chingosimudza izwi rako pamberi paShe. Uti Mwari wekudenga itaiwo zvamunoda neni. Ngosimudza izwi rako pamberi paShe. Ungoti Mwari wekudenga itaiwo zvamunoda neni. In my weaknesses, in my completeness, in my strength, in whatever I do, God, just do what you want with me. Semudziyo uri mumaoko enyu Mwari. Umbaise zvamunoda. Can you take a moment to allow the will of God to be done upon your life? Pamwe pacho tine zvatiri kuda, asi iwo denga rine zvariri kuda. Vamwe vakatumwa kwekuenda, vakarega kuenda. Vamwe vakapiwa basa, vakarega kuita. Vamwe vaita, but vakarega. May the kingdom come, that his will may be done. Allow the Holy Spirit to minister to you. He can heal hearts because he came for the brokenhearted. He can remember the sickness because he came to heal the sick. Holy Ghost fire, Spirit of the living Lord. Holy Ghost fire, Spirit of the living God, can we be transformed in you this morning, that the way we came not be the way that we shall live. Holy Ghost fire, I pray that you take over every form. It is said in your word,
every knee shall bow. Every knee shall bow. We surrender all to you. Lord, you said, is there anything too hard for me? Mwari makavimbisa mukati kune here zvakaoma pamberi pangu. Is there anything too hard? Holy Ghost, Holy Ghost, mweya washe, mweya washe. Baba, pane patakatadza, pane patakagumira, uye pane patakagumirwa. Asi mangwanani anoratidzai umwari hwenyu nekuti tauya Mwari. Vamwe vane misodzi pamatama, vamwe vane maronda, vamwe vane mibvunzo, but imi muri Mwari. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Baba, zadzaimba inone uwepo wenyu. Baba vangu, zadzaimba inone uwepo wenyu. Mweya yese ngaimbonyarara, zita renyu rikudzwe. Ukuru hwevanhu ngaumbonyarara, zita renyu rikudzwe. Holy Ghost fire, Spirit of the Lord, let your presence reign against every form of bitterness, against every form of disease, against every form of wickedness, against every form of wickedness. Let the throne of the devil be put down for the reign of the Spirit. Holy Ghost fire, I pray. Reign, my Lord, reign. Reign, my Lord, reign. Reign, my Lord, reign. Let Ushamana Rabaka Ushinerebeka Usuma Rienerebeka Usuma Manarabaka Usana. Reign, Holy Ghost fire. We are Mutsene, we are Mutsene, we are Mutsene. We are wash, we are wash, we are wash, we are wash. One more time, lift your voice and say, here I am, Lord. Weamushene ndiri pano neupenyu hwangu, nemamiriro awakaita, nemasira ndaita kumba zvakaita, nezvazviri izvo zvimwari. Ndauya neupenyu hwangu, nezvavakaita izvo zvimwari. Shoko renyu rinoti, come unto me, those that are heavy burdened, vane zvivi zvakatsvuka seropa, ndichazvirangarira. Vane misodzi pamatama. Oya manarabaka ushima, rienderebeke ushima manarabaka usana, rianarabaka usiteterebeke ushima, rimonoroboka. Weamutsvene torai nzvimbo yenyu, mweya waMwari torai nzvimbo yenyu. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya waMwari torai nzvimbo yenyu. Pamoyo yedu torai
nzvimbo yenyu paupenyu hwedu. Torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Baba vangu, torai nzvimbo yenyu. Mangwanani ano, torai nzvimbo yenyu. Zita renyu ngarikudzwe pakati pedu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mwari wekudenga, torai nzvimbo yenyu. Holy Ghost, Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. Baba vari kudenga, torai nzvimbo yenyu. Chimbotendera pfungwa dzako kurega kuenda kwadziri kuenda. Uti Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Chimbotendera pfungwa dzako kurega kuenda kwadziri kuenda. Uti Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Tendera Mweya Mutsvene kutora nzvimbo yavo. Can you submit one more time? Can you allow yourself to submit one more time and say, Holy Ghost fire, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Kana paine chakabata pfungwa dzako, tendera Mweya Mutsvene vatore nguva ino. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Pamoyo pangu, torai nzvimbo yenyu. Pavana vangu, torai nzvimbo yenyu. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. Musevhisi ino, Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Iti Mwari handisati ndachibata, torai nzvimbo yenyu. Mwari wekudenga, handisati ndachibata, torai nzvimbo yenyu. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. Mweya waShe, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Denga ngaritore nzvimbo yaro pakurarama kwako. Iti Mwari, torai nzvimbo yenyu. Tiri kungochemera mangwanani ano kuti Mweya Mutsvene ngavave Mwari. Mweya Mutsvene ngavave Mwari. Denga ngarizaruke mangwanani ano nezita raJesu. Kana pane zvavakaronga, ngazvimbomira. Let the power of the Holy Ghost take over. May the power of the Spirit take over your emotions, take over your life, take over your future, take over your diseases, take over your finances. May the Jehovah El Roi, Jehovah who can see, Jehovah Jireh, Jehovah who can provide. Imi Mwari munonzwa, uye Mwari munoona.
uye Mwari munopa. Tionei mangwanani ano, tipei mangwanani ano. Inzwai Mwari wekudenga kwatiri mangwanani ano. Baba munonzwa, inzwai misodzi yedu, inzwai mazwi atisingagoni kutaura, inzwai zvisingataurike zviri pamoyo. Mwari kune zvisingataurike, Mwari kune zvisingapupurike, Mwari kune zvisingadzokorereke. Baba munonzwa, Baba munoona, Baba munopa. Baba wangu mangwanani ano. God who can give, Jehovah who can provide, Jehovah who can heal. Inzwai misodzi, inzwai misodzi. Imwe yacho haibude, imwe yacho haitaurike, dzimwe nyaya hadzitaurike. Baba tauya nadzo, dzimwe nyaya hadzina tsananguro, bati tauya nadzo. Zvimwe zvirwere zvinonyadzisa, asi tauya nazvo. Baba tine nyaya dzisingataurike, mweya mutsvene tinako kuremerwa. Withholding nothing, withholding nothing, I surrender. Everything I give to you. Come on, somebody. Withholding nothing. Yeah. Withholding nothing. Withholding. Withholding nothing. I surrender.
to thank the Lord. And give a hand for the Lord. Give a hand, give a hand. Praise Him, withholding nothing. He's faithful. He's faithful to protect you. He's faithful to guide you. He's faithful on giving. He's faithful. There is no one else like Jesus. You can do more than that. Yes. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Give your neighbor a high five. Jesus. Give your neighbor a high five. Hallelujah. Ngatushikipa patinumore sana. Ngatushikipa patinumore sana. Wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh, wonderful day. It's a wonderful day. It's It's a wonderful day. wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh, wonderful day. It's a wonderful day.
Hallelujah. Imimucha wana sunuguru ya Jehova yarara yarara. Imimucha wana sunuguru ya Jehova yarara yarara. Imimucha wana sunuguru ya Jehova yarara. Moses wote maisiraeli let's go, set up in the Let me see you. Everybody, let's go, set up in the Everybody, let's go, set up in Everybody, let's go. Say everybody, let's go. Say
Hug your neighbor. Hallelujah. Hug your neighbor. Hug your neighbor. Hug your neighbor. Hug your neighbor. Oskum farirere. Muta sikuta mfarane. Irivu khara bella hamadi. Hausena lerat. Itaushu. Ushu amodimo. Amo. Irivu khara bella hamadi. Hausena lerat. Itaushu. Ushu amodimo. One more time. Irivu khara bella hamadi. Hausena lerat. Itaushu. Ushu amodimo. Irivu khara bella. Arabella, Arsenalera, Angelema, Ariha Caneri, Ariha Caneri, Batibogilirat, Ariha Caneri, Arcaneri, Angelema, Batibogilirat, Angelema, Ariha Caneri. Wait. This song is simply saying, God is love. So you have to love your neighbor as you love yourself, right? Are you ready? Are you ready? Yes. Are you holding your neighbor? Muzoti, Dinobrai, Dinofarai. Are you ready? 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 Oh, Ariga Kane.
Arihakane, Arihakane. We worship you this morning, our Father. We come before you, Lord, and surrender everything, oh God, unto you, Jesus. That your will be done unto us, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Jesus. We worship you. So, hallelujah. Tisangane pa hymn 143. Hakuna zita sera Jesu kanane kunenga hakuna ringo iwarakadaro sitarompu yes hallelujah tirorago imino
kutunitsa iwe ngekusarudza Baba wedu wakatendeka, Baba wedu mangwanani ano, wakatendeka Yesu. Hakuna rimwe mangwanani ano, meamutena Baba wedu. Hakuna rimwe sita mangwanani ano, hakuna rimwe mangwanani ano. Atiri kusimudzira pachigaro chenyasha, nataunganira mangwanani ano. Hakuna rimwe Jehova. Nataunganira nasi nekuti zita renyu rinosunungura zvakasungwa rinodzikinura zvinorema. Mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano mutsvene, mangwanani ano Jehovha, imi Jesu, imi Mwari Baba vedu pachigaro, imi Mwari mangwanani ano tisateiwo nesimba. We glorify, we worship you. Mangwanani ano Baba vedu, mangwanani ano mutsvene, imi Jesu munoenda nesu, kumabasa munoenda nesu, vana vedu kuzvikoro munoenda navo. Mangwanani ano Jehova, hakuna nataunganira kudzamba zita renyu. Mwari vari kudenga, munonzwa minamato yevana venyu, minonzwa minamato yekereke. Mangwanani ano Jesu, inzwai minamato yedu, inzwai minyengetere yedu, dururai nyasha mangwanani ano. Let your will be done in the mighty name of Jesus. We glorify. Varwere vanopora, zvirema zvinofamba, mapofu anoona zita renyu varikudzwe. Varwere vanopora, zvirema zvinofamba, marope osimuka
Sita
matwe neutsvene hwese kuda kwenyu Jehovha ngakumboitika panzvimbo ino sezvo zvinoitwa kudenga. Mwari wesimudzai marombe, Mwari werapai vanorwara, Mwari wedzikinurai vakatapwa, rerutsai mwoyo yakaremerwa. Mavananano ngariombe zita renyu, irori rinoshamisa, hakuna rimwe rakafanana naro, hakuna rimwe rakakodzera kunamatwa. Ngariombe zita remusaruka, ngarinamatswe zita renyu Jesu. We give all the glory, Jesus. Makanaka mweya mutsvene, muzita namuropa raJesu. We worship you, King of Kings. Muzita ramambo Jesu. Baba makanaka munoshamisa. Muzita raJesu we worship you. Hallelujah. Amen. Because titende Mwari vari kumusoro kudenga. Waona zvakakodzera kuti tinge tiri pano pazuva ranhasi. Hallelujah. Ichokwadi takaplana, amen. Ichokwadi takaronga, but Mwari ndo vatendera kuti tinge tiri pano, amen. So nemweya mumwe chete uyoyo rekedza titange kukwazisa iye mambo Jesu, amen. Musiki wedenga nepasi, amen. Iye akaturika zuva muchadenga, amen. Iye akaita hove dzendudzi nendudzi, amen. Iye anoona zviri pasi pemvura, amen. Anoona zviri padombo dema muusiku utema, amen. Ngatimurumbidze timukwazise muzita raJesu, haleluya, amen. Rekedza titende present worship ichigara pasi. Hallelujah. Sunday school, hallelujah. Hallelujah. Because tibatsire kumhorisa Sunday school, Sunday school, yes, hallelujah. Wachiri kutamba. Amen. You may go to your classes. Regedza atende pamberi nekukwazisana, amen. Ini pane munhu mumwe chete wandoda kutanga kukwazisa, amen. 2018 ndakamboenda muchipatara, amen. Munhu iye akatumidzira message through mufundisi vakati iwo hatisi kuda kuti operation inoda kuitwa iitike, amen. Mai mufundisi rekedza titange kukukwazisai, amen. Ndo vakataura message iyoyo, amen. Mama ndichiri kutondera, amen. Tinovakwazisa muzita raJesu, haleluya, amen. Na baba vanozwa vakataura, amen. Is so commanding, amen. Ndichangotaura chidimbu, amen. Ndozotaura zvakare mumwe musi, amen. Pane musi wandakambofarisa ndikaenda kwavari ndikataura zvandakataura, vakati Mushako handidi munhu ari coward, amen. Ndoperera ipapo. Tibatsire kukwazisa mufundisi, amen. Mufundisi idzo vanotiitira zvakanaka, amen. Haleluya. Rekedza ndikudze mufundisi vanotiitira zvakanaka nemhuri yavo, amen. Nekuti kana pamukuku vanopinda, amen. Nekuti kana ukavapa bhaketi kuti vagare vanogara, amen. Mufundisi makatinakira nemhuri yenyu, tinotenda zvikuru, amen. Hallelujah. Rekedza tipfuurire pamberi tikwazise a board of elders, amen. Tinewo dare rinobatana mufundisi, rinofamba namufundisi, amen. Vanotsigira mufundisi, amen. Ndibatsire kugamuchira board of elders, amen. Hallelujah, amen. Tino dare rana mai, amen. Nedare rana baba, amen. Vanenge vachitsigirana neboard of elders, amen. Vachitsigirana na visionary wedu, amen. Ndibatsire kugamuchira matare iyaya muzita raJesu, haleluya, tine youth yedu, amen. Tine Sunday school, hallelujah. Tine ma single mothers, amen. Tine host deco, amen. Tine ma cell group leaders, amen. You can name it, amen. Ndibatsire kugamuchira vanhu vose vava muzita raJesu Kristu, hallelujah, amen.
nguva ichifamba, amen. Tichigadzirira yedu, amen. Parizono takuenda pachikamu chema-items, amen. Makagara. Muchandiregera, amen. Nekuda kwechikonzero chekuti kavibe karipo nhasi, amen. Akadi takagara, amen. All right, takuenda pama-items. Pama-items pedu tina maimbali vane one song. Varipo here maimbali? Kana vasipo ndogona kuita item yekutamba. Okay. Amen. Sharumbidzo Mwari wedu nokuvaimbira. Ndivavo vanobva panyika yokutambudzwa, vakashamba nguo dzavo nuropa regwayana. Ndivavo vanobva mukuchema kwavaitambudzwa nomudzi. Ndimambo Jesu vachavanyaradza kupukutwa misodzi, kuchema kwavo kwapera, nenhamo zvose zvapera. Ndivavo vanobva mukuchema kwavaitambudzwa nomudzi. Ndivamwe Jesu Mwari achavanyaradza kupukutwa misodzi, kuchema kwavo kwapera, nenhamo zvose zvapera. Ndivavo vanobva mukuchema kwavaitambudzwa nomudzi. Vamwe vavo vakafa vachifira iri vhangeri, vamwe ndokutukwawo nokuda kwaIshe Jesu, oimba nokurumbidza pamwe nashemisodzi nenhamo zvose zvapera. Wayana raMwari, rovapa zororo, opfekedzwa zviremba zvokukunda kwavo panyika, oimba nokurumbidza pamwe nashemisodzi nenhamo zvose zvapera. Wayana raMwari, rovapa zororo, opfekedzwa zviremba zvokukunda kwavo panyika, oimba nokurumbidza pamwe nashemisodzi nenhamo zvose zvapera. Amen. Regedzai titende Mwari neitem engeri pakati pedu, amen. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndisati ndakanganwa, ini ndoitwa baba Mushakwe, ndinewo mudzimai, amen. Tawati tiwamhorese, asi mai Magunda vatanzi hativazive. Mai Mushakwe tokumpera musimuke. Hallelujah. Amen. Avari papo vakapfeka mabhimbo avo, amen. Geza titende Mwari vari kumusoro kudenga. Zvichida pakati pedu tine mavisitors, amen.
vatanga kusvika pano zuva ranhasi kana kuti vakambouya vakasasimuka as visitors, amen, tinokumbirawo musimuke pamakagara ipapo. Toda kukuonaiwo tizivane. Ndakuudzai ndonzi Baba Mushako, amen. Tine mavisitors, hatina mavisitors here kusaidi rekuku. Regedzai titende Mwari vari kumusoro kudenga. Ndaona vakasimuka, amen. Muchishona chedu tikaona munhu akasimuka tinotarisira kuti afambe, amen. Tinokumbirawo mufambe muye kumberi tikwanise kukumhoresai the way yatinomhoresa vanhu vepaRoadport, amen. Jehovah, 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 Jehovah. Mwari watiitira zvakanaka nezvese zvinobwinya zviri pamberi pedu. Tine mavisitors, amen. Panere, do we have someone who doesn't understand Shona? Okay, tinotenda Mwari vari kumusoro kudenga nekuti tese takayambuka, amen. Tichazviintrodusa nemuto uyu, amen. Ini ndinonzi Baba Mushakwe, tinogara kwaMai Mushakwe, amen. Ndakatanga kupinda panapa 2016, amen. Uye zvakati ndinogara kuVidpoch, amen. Tine vana vaviri vasikana, amen. Saka mimi muchazvizivisa nemuto umwe chetewo. Toda kuzivawo zvakare kuti makatinzwa nani, amen. Kuti tiri pano paRoadport makauya sei, makaona pasocial media here kana kuti makaona posta sezvandakaitawo inini kana kuti pana akakukwenyerai kuti handei kuimba yaMwari, amen. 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 Indinonzi Maidera, ndine vanasikana 2, ndakainvitwa nagogo Akisha. Amen. Amen. Ini ndinonzi Deze Sikauke, ndogara kuFlorida Glen North. Ndinopinda kuMidrand Restoration Center nhasi ndauya semuenzi. Amen. Ndinoitwa Mrs. Mandizhidza, ndinobva from in Zimbabwe kuManyame Assembly, ndakashanyawo kuno kuSouth Africa, so ndati ndiuye tizobatsira nevamwe. Amen. Amen. Ini ndonzi Sister Egi kana kuti Mama Ethan. Ndaimbopinda tichiri kuRoadport. Tichiri kuGlassfield tikabva tikaenda kune new venue. Saka ndanda kushandira kure but ndadzoka. Amen. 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 Hallelujah. Ini ndine moto. Nokuti ndiri kutaurira pavanhu vaviri. Ndosaka mandoona ndatora maiki. Hallelujah. Amen. Aiwa, isu tiri pano tiri vaviri nababa. Tinoitwa baba namai Mataviri. Tinopinda tiri kuAFM in Zimbabwe. Tiri kungomakurira Assembly Conference Center kuMashi East. Tiri pasi pa baba namai Mavhura. Tiri pasi pa Overseer Charukwa. Tiri vana va baba President Madao. Tiri vaenzi va baba namai Gweshe. Mai Gweshe vari muning'ina wangu. Okay. Tinofara kuva nemi pazuva ranhasi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tinokukwazisai vaenzi vedu. Tinotenda Mwari vaita kuti muve pano. Amen. Mapepa mapiwa muchazofila zviripo. Amen.
pane I think panoda zita renyu, macontact number and things like that. Amen. Asi kana muchinge mapedza service, secretary vachazoda kusangana nemi pakanzi connecting lounge apo pakagara vana baba vari papavo. Amen. Mungatora nzvimbo dzenyu. Hallelujah. Ndinorangarira tichikura tiri kuchikoro. Amen. Pane imwe time yesporting yataiita. Amen. Sport yekumhanya. Sport iyo pataiita pane imwe time yatainoita inonzi relay run. Amen. Yekuti pana anotanga omhanya ndopa mumwe chimuti. Amen. Rekedzai ndito relay yangu ndichidaidza sekitari wedu wanhasi. Amen. Baba Nyabadza tokumbira mbuya kumberi nezviziviso. Hallelujah. Regai tikwazise muri yekwaMushakwe 9. Ndafunga kuti pandichapiwa chimuti vanenge vakadai. Hallelujah. Kwakungotaurawo kwomunhu akamboedzawo zvekumhanya zvikazokona. Hallelujah. Regai ndipewo ruremekedzo rwangu kuna mama nadedhi mangwanani ano ndichikwazisa kereke yese muzita raJesu. Hallelujah. Regai tipanane zviziviso zvesvondo rineiri tione kuti tinenge tichifamba takadii Mwari vachikudzwa. Hallelujah. Zviziviso zvangu zviviri zvekutanga zviri kubva kumaladies. Madzimai vari kutengesawo ma-themed t-shirts avainavo ari kuita 150 rands rimwe chete for adults. Asi kana vari vana vadiki kids is 100 rands rimwe chete. Uye vane mahymnbook ari kuita ma50 rands. Vanoda kutenga zvinhu zvandataura izvi makasununguka kuona Sister Joyce. Hallelujah. Madzimai muri kuziviswa zvakare kuti musi weSaturday 1 November kune end of year function yenyu kana kuti Christmas day ipo pano pachechi. Hanzi kunenge kuine an exchange of gifts uyezve kunenge kuine maactivities anoti nakidzei. Hallelujah. Nguva yacho muri kutanga na1 p.m. muchipedzana 4 p.m. Pamusoro pezvo pakaiswa dress code. Hanzi munofana kuya nema-striped tops uye nema-denim bottom. Ini ndiri kutodzidzawo. Hallelujah. Regai tipanane zvinoenderana nechechi. Sekereke tiri kuziviswa kuti we have prayer and fasting this week. We break our fast ipo pano pachechi between 6 and 7. Kureva kuti tiri kutsanya mangwana uyezve tiri kubreka fast yedu pano pachechi between 6 and 7. Hallelujah. Chinotevera chiri maringe ne-social welfare. Saka ndichakumbirawo Gogo Zhakata namai vatenga muchiuya ndichita hangu chimwe chiziviso changu chiri chinotevera. Uya henyu mai vatenga naGogo Zhakata. Hallelujah. Tiri kuyeuchidzwa sekereke kuti musi wa26 October tine Holy Communion. Vanoshanda paaltar ngatigadzirirei. Hallelujah. Regai ndipe vana mama vatipe chiziviso chavari kuda kutipa maringe ne-social welfare. Amen. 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 Give and it shall be given unto you. Give and it shall be given unto you. For every physical realm, there is a spiritual realm in it. Mangwana nano tawaya takanangana ne-social welfare department yedu. Tina the visionary person are in the spiritual world. Baba wedu, Pastor Jiriji, tinokutendai, nechono chakadai. Nokuti semunhu senyama wakangozvigarira haugono kufunga. Kuona kuti kunze kune munhu ane nzara. Tinoti isisu Christmas time is giving time. Tinokutendai all the kingdom partners. Vari kupartner ne-social welfare department. Kuti every Saturday kuene meal. Asa hatigume ipapo. Takaona muono wakanaka. Takatangamirwa nababa namai vedu, mai Mukomba Choto. Wakatiwo Christmas time. Isu patinenge tichidya tine excess. Tichikanda mumabhini. Kuno wanenge vasina. Wanenge warara nenzara. Wanenge waswera nenzara. But we have extra. So kupa murawo wa Mwari. Mupindishe.
You give, you will receive. And mura wokupa hauchinje. It will come double, triple, or 100 folds. Depending inokupa kuti wapa zvichibva pasi pemoyo wako here. Kana kuti wapa uchigunun'una uchingozvimanikidzira. Pano tikuda kushanda nevanhu vanoda, willing heart, willing giver, vari kuminister inside their hearts. But ndine vashoma, but through the prayer taita makuseni, wandazevezerwa kunzi this is a must. You must give. Masitaonda yanyora panapa. You are going to be the first one. Tine tumahamba twedu twatinato. It's little, but it's something to someone who does not have. Takaona kuti patinenge tichifamba tichipa munhu even a plate of food is big to someone who does not have. It was cabbage with rice and soup. But to someone who has been not having food for the past 2 days, it is something that is big. It is something also in the eyes of the God. That thought that we have, that there is someone outside there who is on a hungry stomach, who has not food, who has no shelter, who is homeless, but can I partner? But now, takatarisana panapa, tinotu hamba totagadzira to Christmas hambas. There is 5 kg miru. There is 2 kg rice. There is 2 liters cooking oil. There is 2 kg sugar. There is 1 bar green soap. There is 1 tin beans. Takaita costing yedu tichitarisa ne market value. This is a total cost of 240 rands. If we have done our calculations very well, I don't think I'm a maths teacher. My Mkombachoto is an accountant. We can go wrong. There is no way we have. You can get it even for less. Kana ukachaga zvinhu pama promotion. You can get it even for less. Saka mazita, the first one, Nelson Gondo, kana asipo someone to come and pick it for him. Kana washaya, for these ones, on that list, if you did not get the 240, you come back to me. I'll make out of my way. I'll make means out of my way. There is something that God is want to do with you. God want to minister with you. Nelson Gondo, can you come and take? Okay. There is Evans Jirij. Come and take. If you don't have 240, you will come back to me to say, I cannot afford 240. I can afford only 5 kgs of millimil, or I can afford only the 2 kg of sugar or 2 kg of rice. The rest, God will do something through me. And then there is Kogoaza. My Makanda. I don't know how it happened. There's my Makanda and there's Bethel Makanda. I don't know how we are going to do it. Kanamasha, you come back to me, my Makanda. I don't have a problem with it. God will do something through me. Tatenda Maswera. Kuzai Jagat. And Fazai Jagat. And Kupakwashe Jagat. Tina Gogonika. Chawapiwa, I don't know. Chawapiwa, the graduate. Come and take. God is doing something to you. And then, respect Jirij. I did not see. Who is going to take for you? Haribo. And then there is Mainkoroma. Loveness. Jesse. The small one, the teenager. Is she around? And then Ano Nyabaza. Is she around? Oh, just a gift. And then to Bethel, I've
Let me take also mine. The list, that is the list that I have. But for those that are willing, also, kana uchiziva kuti iwewe andikwanise, you can come. 2 of you can partner to raise the 240 so that we can give. Those of you who don't have cards, you can go to the back. There's a social welfare desk there. They can write down your name. But tisazo, this is like a pledge. You usazotora card, because our day is the last day, 8 November, so that we give to those people that are supposed to receive the gifts. Kana waona kuti hausikukwanisa kutenga, unongokwanisa kungoya nemari yacho. There are always people on the run that are willing to do God's work at any given time, that are saying, I'm here, send me, Lord. Saka, kune vanenge vasina kureceiva, usazoti, palisi yapiwa, unongokwanisa kuya nesho unenge wawana kana usinga afforded the whole pack, wonodropa kuseri, then tozogadzira tumahamba tacho tichibatanidza tichiona kuti tozvifambisa sei. Saka toda kutendai nekuti kuti soup kitchen yedu ienderere mberi. There are hungry people out there. If you want one day, even if you are not part of the social welfare department, we are inviting you to just come and join us and see what is outside, so that you learn to be grateful, you learn to be thankful every day. Maybe ndingangowedzera ndichingoti shoko raMwari Proverbs chapter 11 verse 25 inoti, he who refresh others shall be themselves refreshed. Saka sezvatowana gogo, Mwari vanoropafadza vanhu vanorefresha vamwe in their time of needs, those that are hungry, those that are thirsty. I think gogo vatara zvakawanda, ndokumira ipapo. Thank you. Hallelujah. Ngatingomberai maoko zvakare vesocial welfare vari kutiitira zvakanaka. Amen. Aiwa, tinotenda Mwari nechirongwa chakanaka. Mwari varambe vachikufudzai mberi, hama dziri kuronga izvi zvichingotiitira zvakanaka. Chiziviso changu chiri kutevera chiri kuti kereke tiri kuziviswa kuti tine baptism yakarongwa musi wa9 November ipo pano pachechi. Kana uchida kubhabhatidzwa, ndiri kukumbirawo kuti munonyoresa kuna Sister Ernest kumashure uko tione kuti list yedu inenge yakaita sei. So there is a planned baptism musi wa9 November. All those that want to be baptized, please kindly register na Sister Ernest ku information desk uko. Hallelujah. Kereke kuvasikana muri kuziviswa kuti there is a girls fellowship on Sunday musi wa 26 October, soon after church. All youth girls are encouraged to bring their Bibles and prayer journals, notebooks, diaries for this occasion. Hallelujah. Ndangofarira pakuti pane nyaya dzezvakatonyorwa zviri kudiwa. So kindly bring your favorite snack as well to share with others. Kurava kuti tichaziva ma favorite uye uchashare nevamwe. Paipapiwa theme iripo yakanzi Faith in Bloom, Rooted and Radiant Sisters. Chivaombererai maoko. Hallelujah. I like this. Hallelujah. So, kereke tinoramba tichiuchidzwa, we have a midweek service every Thursday online na 7 p.m. Please make sure you join.
at nguva idzodzo, and you'll be ministered to. We also have our Facebook pages that run for both the English and the Sona service. We have my social media platforms, Yedu, Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok. Please stay connected and help spread the message. Your support in this regard, it makes a difference. Hallelujah. Tinoramba ticheuchidzwa sekereke kuti mufundisi vanenge vari pano chipiri vanoda kuvaona makasununguka kuuya between 9 and 3 p.m. Kana uri constrained panguva isa pauri kuda kuita appointment yako, then you are attended there. However, mufundisi is also available any other time of the day or of the week, but you need to make a booking. Now, you talk navo or you talk ne office kunoku zogotitira zvakanaka. You are encouraged sekereke to invite someone to church. We are happy. We are seeing people that are coming, that are being invited. We are on somebody zogotitira zvakanaka. Ndikukumbira vaenzi vese muzondiona apo pakanzi connecting lounge pano masofa ecream apo tigoti just a minute or two zvigotiitira zvakanaka handitore nguva yenyu, but just a small message yandinayo iri kubva kumunhu waMwari zvigotiitira zvakanaka. Sekereke tiri kuyeuchidzwawo kuti ngatibvisei zvipo zvedu nezvegumi nguva dzose semuyeuchidzo or se-an act yekurumbidza nekunamata Mwari. Panapa takaitirwa zvakanaka, tine nzira dziri nyore kwazvo. Kana uchida kubvisa mari yako, you can actually, kune ma-speed point iri kumashure uko kureva kuti unongonoswipa card rako. You can also do ma-EFT pafoni pako kana palaptop pako, uye unogona kunoita ma-ATM deposits ku account yedu iri papo iyo, kana kuti unogona kuuya nechipo chacho ipo pano panguva yatinenge takupa zvipo. Regai ndingopewo zvimwe zviziviso zvishoma-shoma zvauya mangwanani ano aya. Rudeport West Cell Group muri kukumbirwawo kuti musare behind neutungamiriri hwenyu. Muri kudiwa kuonekwa naBaba Chuma naMai Chuma soon after service. Vana baba vese tiri kuyeuchidzwa kuti tide bhodho ramudhara. Ndangoti nditaura ndichitaka kukakamira kuti zvitoitire zvakanaka, mungazongoyeuka kuti tine bhodho ramudhara. Haleluya. Vana baba, ameni. Tiri kusangana panapa musi wa31 October 9 tichimbokiyakiya. Hallelujah. Vane evidence yazvo or vakambopfuura nazvo. It is actually an important thing. Ngatiuyei tine bhodho ramudhara patiri kupedza gore nai zvigotiitira zvakanaka. Regai ndigokumbirawo ma-cell group leader ema-cell group maviri aya, Rudeport North neTsepsong, ndiri kukumbirawo kuti muzongondiona apo pandenge ndichiona vaenzi apo zvigotiitira zvakanaka. Ma-couples ose muri kuziviswa ne-couples leadership kuti mune Braai Friday inoyi. Kune couples Braai musi weFriday. Uya nemunhu wako. Amen. Ndaudzwawo kuti patiri kuuya or patiri kutaura nezveBraai pachaiswa chiziviso pa WhatsApp group pedu kuti ticonfirm so that they know my numbers and for the planning purposes. Saka tine couples Braai this Friday zvigotiitira zvakanaka. Regai ndingopesane kuti kune vese vanenge vachida kuita ma-item, ndiri kungokumbirawo kuti munogona kuenda ku-information desk munosiya information yema-item acho, whatever you want to do, tozongotaura bijana kana muchinge masvika ikoko, or munondionawo before intercession nai zvigotiitira zvakanaka. Tinokurudzira vanhu kuti vauye vaite ma-testimony, tinokurudzira vanhu kuti vauye vaimbe vapupure zviri kuitwa naMwari. Hallelujah. But ndikazenge ndaendesa chipepa kune ari kucheya handizogoni kuzononyora futi. Saka ndiri kungokumbira kuti tingoti tisati tatanga service munosiya ku-information desk uko, kana kuti moya muchindoonawo izvo ndinenge ndakamira apo zvigotiitira zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kuna Baba Mushakwe vauye vapedzise ushumiri hwavo. Amen. Hallelujah.
Tinotenda Prof, tinotenda neziviso. Amen. Regedzai nditore mukana nokutenda vatungamiri vawana zvakakodzera kuti ndinge ndichiya sevisi yanhasi. Amen. Regedzai ndikumbire zvakare praise and worship vauye kuno kumberi vatipo one song. Amen. Song yacho inonzi Tsitsi Hedzi. Amen. Tonamata pamwe chete then tozodaidza mushumiri. Tsitsi hedzi dzamira dzoga nezvirwa zvakamira dzoga. Ameni nengoni dzakamira dzoga. Pamuchichikwa.
ano Ini makavadira akubira chikafu chomweya tinotenda nesimba rekushinjikwa tinotenda neropa rakaerera pakushinjikwa nekuda kwenyu Jehovha tirinorarama nekuda kwenyu Mwari takawanirwa nyasha mangwanana ano zita renyu ngarikudzwe tinokutendai Jehovha tinokukudzai muzita nemuropa ramambo Jesu mangwanani ano tinokutendai nekuti muri Mwari. We give you honor and the glory. Hallelujah. Amen. Present worship tokana kugara pasi. Regedza titende Mwari vari kumusoro kudenga. Tingagara edu pasi. Titende Mwari vari kumusoro kudenga. Ini ndinonzwa service yanhasi iri a turning point yeupenyu hwemumwe munhu. Amen. Jesu pavakaroverwa pamuchinjikwa hanzi vakavadira mhamba redu. Amen. He became a sacrifice. Amen. Muvanhu muupenyu hwedu hwatinorarama kana wakaita mhosva ichokwadi unondotongwa. Amen. But kana wakupika mhosva unopika uri kumasales uri wega vanhu vasingakuoni. Asi Jesu paakaroverwa pamuchinjikwa akapika vanhu vakatarisa kusvika afe vanhu vakatarisa nekuda kwechikonzero chekuti chedu isusu. Amen. Nekuda kwechikonzero chekuti pave neturning point muupenyu hwedu. Amen. Regedzai ndikudze kuti pane mweya iri kurarama muupenyu hwedu. Amen. Mumwe mweya ndeyekuti unogona kunge usina mwana vanhu vachikuseka asi vari kukuseka ndo vakabata chibereko chako. Amen. Pane mumwe mweya kuti vanhu vanosunga mari yako asi vachikukumbira kuti tikumbirawo mari yetransport. Amen. Vamwe voti haatengi mota but vanodawo transport zvakare kubva kwaari itaplan utipe mota but iye akaita mhiko yekuti usaite mota. Amen. Regedzai titende Mwari vari kumusoro kudenga nekuti naJesu zvinogoneka. Tisingapedzi nguva regedzai nditende Mwari vari kumusoro kudenga tidaidzira mushumiri wedu wanhasi. Amen. Tidaidze mufundisi Jiriji tibatsire tigamuchire mufundisi wedu panouya muzita raJesu. Haleluya. Amen. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. I thank God for all here present. Mwari vari mubatsiri vedu tauya kuzonamata Mwari. Hallelujah. Just say to somebody next to you, Sabbath day. Just repeat the word Sabbath day. Zokorora uti zuva rekunamata. My first speech, I just want to take 2 minutes by reiterating the importance of Sabbath day. Kungoti Mwari vakati we must do all we do for 6 days. But the 7th day, let's reserve it for worship. And what the devil has done, he is destroying the holy day by putting commitments to it. We have 6 days to do whatever we want, and we have 1 to rest from all work and give it to the Lord. And you know what the devil is doing? He is not saying stop being a Christian. He is removing value to the things that are respected. One of the things that Christians, even pastors, have compromised a declaration from Exodus. Honor the Sabbath day. Pastors are confessing that people are busy, so that they want to do service here 1 hour and go home kunoita makuwa and go home. Zvokataridza kuti nhumbu zhinji dziri kubatwa neyouth vari kudzitora musi weSunday on a holiday. Zvida 1 tetapedza taenda kumba, mwana anogara ega, hana mai hana baba akauya kunoko, vari kunoita masleep over emasikati. Ende tiri kutobvumirana kutadzira Mwari kuti vanhu vari busy. Do you know what happens? The devil these days is not creating any other sin. He's just taking the importance of prayer from people from praying. My all night ataisiita kare uri 1 uchinamata. Izvo azara magitari, azara praise team, azara tea.
kune ma-all night akuitwa kuti mukanamata 1 hour mombomwa tea, mukanamata 1 hour mombodya akasadza, muri pa-all night muchitonyepa. Makanyora paposta kuti all night yoita all night talking, all night eating, all night. Movie, munoona 2 hours, 30 minutes, 3 hours makawacha movie. But people cannot sustain prayer for 30 minutes. People don't want even to stay in church for 2 hours. 2 good hours in church, munhu anenge akutokotsira, munhu anenge akutovaviwa, munhu atone nzara. Muchurch, unonzwa nzara musi weSunday muchurch. People are not respecting the Sabbath day. Pastors have compromised. No sermon that is teaching about the importance of Sabbath day. As we live here, no one is going to meditate upon the word. People are going various places to do their only work that does not have anything to do with God. Munhu anoto set appointment yeSunday deliberately. Munhu anotoronga rwendo neSunday. Munhu anotoshanya neSunday. Just that the importance yekungokoshesa kuti Mwari vakati enda kuchechi. Munoziva here kuti chinhu chese ukachirerutsa hachisisina basa. Chinhu chese ukangochirerutsa hachisina basa. And what we are busy. Sunday chaichayo Sunday. Nhasi ndakati hangu vanhu pfekai majini nema-t-shirts. But Sunday chaichayo munhu haadi kana kuvhara nyama dzake, haadi kana kupfeka, haadi kana kumuka. Musi every day vanhu vanomuka na 5:30 kuenda mabasa. 6 o'clock mota dzine dzaakufamba. But Sunday munhu anononoka kuchechi. Unononoka kuna anokupa upenyu, unononoka kuna anokuraramisa, unononoka kwaunowanasa. So the devil is just taking it away from us. The devil is just taking it away from us. He's taking it slowly. Izvozvi ukataridza kuti iyo yekwakurugai kana paine vakaikurira mairi, isi takaberekerwa mairi tikakurira mairi. Service yaitanga na 9 vanhu vachidzokera kumba na 3, 4 o'clock vanhu vachinamata. Taita Bible study, topedza ita Bible study, toita intercession. Koparidza muparidzi wekutanga, koparidza muparidzi wechipiri, tozoenda kumba. Izvozvi we can't even do Bible study. People are busy. Mumwe munhu ari kudzinga ada kubuda muno muna 1 kunodya lunch yechicken makanda ehuku. Wadii wambotsvaga nyasha, tadii tambokumbira. Tangokumbira kuna Mwari. Let's value the day called Sabbath day. Kungotanga kungoremekedzawo chakaremekedzwa naMwari. Timbotangira ipapo. Mwari dabuda muno munogadzirwa musoro. Une hairline yakapera kare. Wadii kumbokumbira hairline yacho pamberi paMwari usati waenda ikoko. Umwe ari kuda kutobuda muno kunorara chaiko. Sunday masikati people sleep. Am I lying? People go home and sleep. Havachadi kunzwa shoko raMwari. Izvi tine youth havatambi musi weSunday. Vachibuda muno vakutoenda kuclub. But muno muchechi anenge akati zi. Ngatimbokoshesai zuva rekunamata. Ngatikoshesei zuva rekudi. Munoziva kuti pamwe pacho pari kunzi seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Haisi nyaya yekuswera makomo. Unoremekedza Bible here. Unoremekedza here Sunday. Unoremekedza here musi wefasting. Unoremekedza here. Just that respect. I went to in every industry I have seen this. Kune vana vari intelligent. Kuita vana vari average to cross the line. But they are very respectful. Those children are normally raised up quicker than very intelligent. Vasina character. Mukatarisa, in every organization, you don't get promoted because of intelligence. You get promoted because of character. And the soundness of character is found in the ability to respect valuables. The soundness of character is seen in your the substance of respect. Vamwe venyu makabatirwa zvinhu nekungotadza kuremekedza Sunday. Kungotadza kuremekedza. Breakthrough yako iri pakungoremekedza zuva rinonzi Sunday. The meaning, the perception about Sunday. What is your perception about Sunday? What is built in your mind about Sunday? On a Sabbath day,
What is it? What is your perception? What is your understanding? Unonzwisisei nezve kuti Sabbath day iroro zuva iroro reSabbath day. Otobva muno muchita siripova yemasikati musi weSunday. Vanoita izvozvo vatoziva zvandiri kutaura nepavari kunozviitira Sunday. Unotaura kungotiwo Sunday kumboti vana baba nana mai vakomana nevasikana timboita resolution kuti musi weSunday handitadzi. Mwari wekudenga kana ndichizokundikana ngandikundikane rimwe zuva, but I want to treat your holy day as a holy name. Ndakazombofarira mumwe munhu achipindura mumwe munhu kuti vasikana tozoita makuhwa edu mandi. At least ari kutomborespecta kuti Sunday ngatimbonyararai, iri zuva iri tsvene iri ngatimbonyararai, nyaya dzevanhu ngatimbodzinyararai musi weSunday kana tichizotadza, but tirege kutadza zuva rakaereswa. Uchitobuda muno vasikana mambozoona here kunze uko vanhu vari kutambura Sunday. Wadiwa mbozvirangaridzawo kuti Mwari kunyangwe ndikaremerwa mazuva esaya, but iri ramakati tsvene iri ramakaeresa iri ndaakumborieresawo. Unofundei nezveSunday? Do you know the difference between Sunday and Monday? Do you know the difference between Tuesday and Sunday? Do you know the difference? Kune munhu asina mari yekombi kuya kuchechi asi ane yekushanyira shamwari yake. Do you value your Sunday? Do you value the Sabbath day? Ndinoticha zvakanyanya kumamarriages. I'm a teacher of marriages. Ende kune vanodanana Friday inoi ndine recipe yandisati ndamboticha. Come, I'll teach you. Ndine new recipe yandakupa macouples this Sunday. This Friday you will never be the same again. Ndine chamboko cherecipe chandakakugadzirira. Ndoda kukupa iyo weekend yatimira. But ndiri kuti mukadzi wemunhu anotanga kuva mukadzi wemunhu kana achengetedzwa nemunhu wake. Akasachengetwa anoita mukadzi wegudo. Pane vakadzi vane munhu vanofamba kunge vari kukanya zvidhina. Problem imhaka yezvaakaudzwa kumba. Kureva kuti haana kukosheswa. Ukaita zvekutamba unodzokera mangwana, anofamba semunhu ari kudzokera. Why? Haana kukosheswa. Haana kudi kukosheswa. Ngatikoshesei zuva reSunday. Let's give value to Sunday. Usangoti watanga kunamata, just respect the day called Sunday. Uzamwe munhu kuti Sabbath day is important. Even our Lord rested on it. Our Lord rested on it. Remember the Sabbath day by keeping it holy. For in 6 days, and keep it holy. Wakagumarini kunzwa chitauro papupiti. Wakagumarini kunzwa munhu achitaura kuti Sabbath is a holy day. We have lightened it up. It's just like any other day. Let's value Sunday. Let's value Sunday. Kungokoshesa zuva reSunday. Even up to now, munhu anenge ari paFacebook muchechi, munhu anenge ari paWhatsApp muchechi, munhu anenge ari paTikTok muchechi, munhu anenge achiposta zvisiri zvechechi muchechi, haasi kulaika page rechechi. We have lost value even of the house of God. Takaluza kuziva kuti foni yangu inofanira kuva nediscipline muchechi, kuziva kuti ndinofanira kuva nediscipline muchechi. I must not fidget, I must not do this. Zvese zvakarasika. Can I remind the church? Mukatarisa in my preaching, the things that I talk before I open the Bible, that's where the revelation is. Have you ever seen kuti whenever before I even open the Bible, there are things that I say. Mwari ndo zvavanenge vachida. Can I remind someone? Let's keep the Sabbath holy. Can I remind someone? Can we not be in a rush to do anything? Let's value the day of prayer. Tigare edu pasi. Regai ndigamuchire maimufundisi zvakasarudzika vanga vachitungamirira kuEnglish service vatiparidzira ikoko ndigogamuchira zvakare baba mudzingwa vanga vachilida kuintercession. Mwari vakuitirei zvakanaka baba namai Mushakwe. Mwari vakukomborerei muzita raJesu. Hallelujah.
ndine zviziviso zvishoma. Brai yema-couples, just come and remind somebody that you still love them. Just come. If you don't have the money, it's fine. You just come. I told you what to do. Kana usina mari ukaona vamahere vakamira pagate unongodai uchipinda havakubvunzi. Unongodai chibhakera chako so kuti nhasi ndiri comrade ndiri kupinda inonzi pa annual conference yekwaMutare paPoli. Kune vanoziva zviri kuitika kuZimbabwe vatoziva ndati. Amen and amen. Then also mahambazi, kune vanhu vanzitengai mahambazi haushayi ba 240. Ingoendesa yakakwana. Chambotumawo zita rako kudaidzwa chii. Ingoendesa yakakwana. Pane mumwe hama yangu yandakambobvunza. Zvikanzi mufundisi, inini kukangodaidzwa outer ndongoenda kumberi because zviri kundinetsa pambacho ndisiri kuziva. Ungoenda ikoko unonamatirwa undodzokera kumba. Pane kuti ndidzokere kumba ndisina kunamatirwa. Saka pambacho mukandiona ndauya hazvire kuti zvamadaidzira ndo zvandiri kunzwa. Inini chingouya kuchechi ndichitongoda kunamatirwa. Zvisinei neouter call yadaidzirwa. Inini nechikoda kuti ruoko ruturikwe pamusoro pangu ndingodzokera kumba ndanamatirwa. Amen and amen. And ndakafarira that attitude iyoyo. Pari kuendawo vamwe kualtar, I will go there. My leaders also in your different capacities and all intercessors, starting my Sundays ese asara egore ngatisanganei uko na 8. My leaders also tiri kusangana ku prayer na 8. Haugoni kuita leader asinganamati. You need to pray for your role for at least an hour. We are not sure whether you pray or not during the week, but we can be rest assured that you are praying when we meet there. My leaders also in your different capacities, nema intercessors also, 8 o'clock tiri kusangana tichinamata uko every Sunday. Kana ungori leader ngatisangana umu every Sunday. Haugoni kuti ndiri kunamata ndiri kumba and hakuna leader anoti handidzibati, because part of being a leader is punctuality. A leader have to respect time. 8 o'clock my leaders ese ngatisangane in prayer room. Kana musiri ku English service ngatisangane in prayer room tinamata. Problem iri kuitika mazuva ano ndeyekuti my leaders, they are not praying. If you are as strong as the hours that you spend in prayer, all leaders in different capacities, mukaona all leader wenyu asiko, bvunzai kuti saka munotitungamira sei musinganamati. And unotoona kuti kuna leader ari kutomuka na 8 kumba achitarisira kusvika pachechi na 9:30 intercession yapera. Panonzi vatungamiriri uyai mukwazise mufundisi, wovo uya nemaoko ako asina kana prayer, ari prayerless, kutobvisa munhu waMwari simba asati amira paprayer, uchibvisa minamato yevamwe yavamukira kuisa. Vamwe vangoti pai munhu waMwari simba, pai munhu waMwari simba, gawe murazvi wemoto, iwe uri kuuya uri dry, uchibvisa. Kune vanovaka munoziva, ukatora ivhu rakaoma rinovaka rekuvakisa, ukaisa rakaoma harizovaki. Pane vanenge vafana kudiridzira makuseni, iwe uya uri very dry, fresh from makuwa, wanga uchiita time yeservice yakwana. Timbundire baba, timbundire, uchimwaya mavhu akaoma padirwa mvura nevamwe. Get away, kana watadza kuya kuprayer, usakwazise mufundisi. Torera vanhu simba ravo. Kana uri leader, 8 o'clock, chimboonekwawo nevanhu uchingaragara pasi, even usina chauri kutaura zviko. Ndakafarira mumwe munhu wandakataura naye akanditi, fundisi ndiri kuenda ku night prayer kuchechi. Ndikati, mazuva amuri kunamata awandisa munhu waMwari, munopedza ri night. Zvikanzi even ndikatadza kupedza ndorara ndirimo mubhenji ndisina gumbezi. Kana mweya anditendera ndonamata, kana ndatadza ndongorara ndirimo, at least ndirimo. Wanzwa ndera, even ukati mufundisi handigoni kupedza hour prayer,
unongo uchingodaiwo muromo uchiteerera zvichaita chete handizvo here. Saka maleaders ese vekumaseo group tarisa kuti seo leader wenyu ari kwere, because mukamurega asingauyi kuprayer achaba mari yekumishonari. Musarekodi apo. But zvivindika zvinouya nekushaya prayer. Manzwa zvinotaura. Ndaiudza umwe munhu ndikati kana usingadi kutadza gara muprayer. Kana paine vauya kunoku vachida kurovana, wobva waita awa uchinamata umu, paunodzokera kumba mweya wekurwa unenge wadilutwa. Prayer dilutes wickedness and remove sin. Maleaders mwe munhu akutotanga kufunga kuti saka porridge ndichadya rini. Kuno munhu wekuti haagoni kubasa hamunonoki, kuchechi munononoka. Kubasa hamunonoki, kuchechi munodi munononoka. Udza umwe munhu ari padhuze newe kuti ndichakoshesa Sunday. Dzokorora kuti ndichakoshesa zuva rekunamata. Umwe anenge ari pano akagara kukapaki kunge mota. Alright, izvi musazvirekodhi, siyanai nazvo. Monday mangwana uyai tinamate. Our attendance of time of prayer iri kuita low. Come, let's pray. Kana watsanya uya tinamate. Mwari vatiitire zvakadini zvakanaka. Vabva kuHarare naye munondikwazisirawo vacharukwa mongoti ana mufundisi Chiricha, how are you? He knows me, we know them, we have been together for a while. We know each other. Vakatombouya pano vakashumira pano. Mungu vakwazisa muti hanzi nababa vatakaona uko rugare. Hallelujah. Rumbi uri kumberi. Where is rumbi dzaimandipa? Vaneta. Ndoda kuti uimbe one song just uchingohama zvishoma nezvishoma. Vanomira havana kukura zvakanyanya zvavo. Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi. Ndovimba nemi. Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi wo. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Pakufara ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Pakuchema ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Ndichifara ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Ndichichema ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Pakufamba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiridoka. Nguva yangu yakabayiwa, but regai ndite zvandada kuita. Remba yenyu makamira vari kupraise team. I've got a special guest. He has shown up, but not very much. But he's a special guest to me and to the church. I will invite him in front and tell you why is he here. I want to invite Brother Mtabisi Sibanda to the podium. Can we clap hands for him? You can stand on my right. Just come to my right hand. Thank you. He said nice words, and the nice words were received by Divine Kureva. Can I also call her to the front in the mighty name of Jesus? Hallelujah. Kundai, can you fly one or two on the screen so that my talking becomes less
people can watch. Hallelujah. I'm announcing what has already happened. Okay. I told you when it was happening, it's already happened. So it's not like we are not having weddings. No, we are having. We have just changed the format. You see what I'm saying? We have just changed the Format. yes, and you remember Betty as well. We did the same. Who else? I think I've got another one in December in the same format. And another one in April in the same format. So she's part of our youth. She's now married to Mrs. She's now called Mrs. Sibanda. To those that liked her. Bye. Kana vakauchiti ndichamuudza. Tarisa chiso chakasvika icho chakapfekwa nendebvu chiri kuti ndatora. So she's officially taken. And all the formalities done, we are only left with one to legalize here because we want to do it by Home Affairs here. So officially she's Miss Band. If you see them together, it's done. It has happened. We agreed the dates, everything, it is done. So we have a new couple. This is the newest couple for now in this assembly, Mr. and Mrs. Sibanda. I'll ask them to kneel down and I'll ask my dear wife to come and pray for them. My Mkomba Choto, my Mgando, my Fundis, can I give you the privilege today to bless them? Just speak whatever you want. Oh, my Mkomba Choto, she's coming. Just say whatever you want. Just say, declare abundance of children, abundant resources, multiplication of love. Can I ask these elders to pray for her as all the church point our hands to them in agreement as they are being blessed in the mighty name of Jesus. Let it be as your servants decree and declare, let abundance of your love, multiplication of grace, your protection into this marriage. God, we thank you. We exalt your name, that what you have planted in them, it will never die. Father, that nothing spoken against this marriage shall continue to survive, but your grace, your anointing, and your authority to be upon their lives. Father, in the mighty name of Jesus, wherever they go, let your grace and your abundance be with them. In Jesus' name, we worship you. Amen. Vapururudzireiwo, vaomberereiwo. You can go and take your seats, Makorokoto young men. We love you. Continue to enjoy your good marriage in Jesus' name. Hallelujah. Ione wakati wawawa uko wakatarisa wangu. Unaita mweya wekuokera. Iyo zvakachukisira ziso munhu wosina kubhadharira kana senti mbavha yemunhu. Go and sort your stuff. Unowa munhu wekuti izvezvi so unonoyatsoona kuti ha munhu yakanganwa. Asi vamwe vacho ndichangozovadaidzira ndoti ndozvataurwa naShe muchibva pano endai mese kumba. Kune vamwe handiyazongoti muchibva pano Jehovha vati muende mese. Muri kuseka handizvo zvakaitwa Isaac here. Isaac akangoigirwa mukadzi aimuziva.
Why can't you trust the choice of your pastor? Hakuna werada kuvimba nini ndimubatsire. Ndapedza kunyengetera. Tiverengerwe shoko raMwari. Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba nemi. Apo pandinenge ndinoga. Pakufara ini ndinovimba. Pakufara ini ndinovimba. Pakufara ini ndinovimba. Apo pandinenge ndinoga. Jehovah ini ndinovimba. Mwari Baba ini ndinovimba. Samasiba ini ndinovimba. Apo pandinenge ndinoga. Philippians 2:12 to 13, 12 to 14. Let's go. Naizvozvo shamwari dzangu dzinodiwa, sezvamunogara muchiteerera, kwete ndiripo bedzi, asi zvino zvikuru ndisipo, rambai muchishandira ruponeso rwenyu nokutya nekudedera. Nekuti ndiMwari anoshanda mukati menyu kuti mude uye muite maererano nokuda kwake kwakanaka. Itai zvose musinganyunyuti kana kukakavara. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. For it is God who works you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Do everything without grumbling or arguing, for which I am an ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Iro randiri nhume yakasungwa nengetani, nyengeterai kuti ndiritaure ndisingatyi sezvandinofanira. One more to go. Nokuda kwaizvozvo zvava pachena kuvarindi vomuzinda wose nokuna vose kuti ndiri mungetani nokuda kwaKristu. Nokuda kwengetani dzangu, hama zhinji munashe dzakakurudzirwa kuti vataure shoko raMwari vakashinga zvikuru uye vasingatyi. As a result, it has become clear throughout the whole palace guard and to everyone else that I am in chains for Christ. Philippians 3 verse 12. One more last one. Philippians 3 verse 12. And not that I have already obtained all this or have already arrived at my goal, but I press on you to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Kwete kuti ndatowana zvose izvi kare, kana kuti ndatokwanisa, asi ndinoshingaira kuti ndichibate icho Kristu Jesu akandibatira. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri. Titore nguva nzvimbo dzedu muzita raJesu nenguva pfupi pfupi ndiedze kududzira shoko raMwari. Po ari kunyora achiti handisati ndachibata. Handisati ndachibata. I have not touched it. I've not touched it. No, it's fine. Po ari kunyora achiti I have not attained what I want to attain. But ndiri murume akasungwa nengetani. But I'm made in chains. Kuti pandiri kuparidza. So that when I'm preaching, vazhinji vari kunditeerera. many who are listening to me, vanzwe vhangeri. so that they can hear the word of God vararame mariri. and live in it. Ukazotarisa kuna Timothy. Now, if you read in Timothy, 2 Timothy. 2 Timothy, chapter number 4. chapter 4, Akuyenda. when he's going, Anoti tarira Timothy. he's saying, look, Timothy, Ndachengeta kutenda. I've kept my faith. Ndarwa kurwa I've kwakanaka. fought a good fight.
but panapa ari kuti handisati ndachibata. He's saying, I've not yet attained it. For I am in chains. Handiri musungwa. The gospel that we have received, Vhangeri ratakagamuchira. let the gospel that excites us, Nevhangeri rinotinakidza. rakatendeka kuminana, Focusing on miracles. rakatendeka kune zvakanaka, Pointing at good things. asi harina kutidzidzisa But it's not teaching us kuti kuzonaka kwezvinhu that things getting kuri in order kuuya pacheni dzakasunga is vamwe. coming from the chains that are chaining people. Patakauya kuchechi, As we came to church, takauya takaremerwa, we came with burdens, tichitarisira looking up to, uye tinotarisira. and we are also looking up to. Muimbi akatoimba The achiti, singer once said, ndinotarisira I'm looking up kusangana nemi to Mwari. meeting you, God. Pataverengesa kuna Philippians When we chapter read 3. from Philippians Chapter 3. chapter 3, Ukaitangira pa verse 9. if we start from verse 9, Unozonzwa Paulo achitaura we achiti, hear Paul saying, ndakauya kuti ndikuzivei, I came to know you, but kwete kukuzivai chete, not knowing but you alone, kukuzivai musimba renyu but guru. knowing you in your own power. Ndodudzira here simba guru raMwari. I tell the power, Simba guru raMwari the power of God, harizikanwe not known. kana pasina zvinonetsa. If there are no Ko burdens, ari kuti Paul is saying, kana tasungwa if I'm necheni, chained ndaremerwa, and I'm burdened, ndadaidza simba, and I have the power nekuti cheni dziripo that the great dzishaye will chadzinodzivisa, not have power nekuti to ndapfekwa because nesimba. I'm clothed with power. Kune vari kuda kusangana naJesu, There are people who want to meet pane Jesus. hondo dzaunofanira kusangana There are nadzo battles that you must kuti meet umuzive musimba so that you rake. must know him in his Ndosaka power. Mwari vaakubuditsa That's why God is vaIjipita, helping vakaomesa moyo waFaro. He makes the fire Bhaibheri start to be robva hot. rati ndakutuma kuna And he said, I've Faro, sent you to bati Pharaoh, ndakutuma uine simba, but I've sent you with asi power. kuti simba But for ripupurwe, the power to be manifested, ndakuomesa moyo I've waFaro. hardened the heart of Pharaoh. Kana ndaomesa moyo When I've hardened waFaro, the heart of Pharaoh, zvichazikanwa it will be known kuti nhapwa idzi that these slaves dzina Mwari. have God. Ndosaka vaIjipita vaive That's nematya, why the Egyptians kumba had frogs. kwevaIsraeri kusina. When the Israelites Why didn't simba It's because the raMwari power of God ragadzira matya, made frogs. bati pane kwaari kurambidzwa But they are kuenda, not going to ko a certain akasungwa place. necheni, As Paul is bati chained. dzarutadza kurambidza vhangeri. It's not hindering the gospel. Kune vari kuda kuziva Mwari, For those who want to know kune God, vari kuda kuziva for those who Mwari, want to know God, kune vari kuda kuziva for those who want to know kune God, midzuri yamunofanira there are kuparadza. walls that you must Ndosaka break. ndinoda kukuzivai, That's why he said, I want kwete to know you. kukuzivai tichidya Not porichi, only aiwa, know you when I'm eating kukuzivai porridge, pachidihwa but simba, knowing you when there's kukuzivai power, pachidihwa but simba. knowing you when your Kana power is needed. tadaidza Mwari, When we call God, havadaidzwe pasina He's chinonetsa, not called when there's nothing vanodaidzwa greater than us. pachidihwa He's simba. called when we need power. Bhaibheri theme yedu yatiri kufamba nayo The theme kuri that ino, we are moving in this yatiri year, kuti mabasa he ekutenga. said the acts of faith. Vadzidzi vanodiwa The vatatu disciples, vaenda mugomo. they've gone to the mountain. Tinzwisise Understand pana me. Matthew 17:20. Matthew 17:20. Vanodiwa Peter, John naJames Peter, John, and James vaenda kugomo. are in the mountain. Iye anovada The one who loves aenda them naye went with them. abva atakura simba And he carried rake. his power. Pasi pane mweya wechikusha. And there is a spirit. Zvinoti kana He said zvamubata when it touches him, zvinomuwisira mumvura. throws him in Bati water. murume wesimba But the man of akudzika power, gomo. when he's descending from the Padzika mountain, gomo. when he descends Pana from the baba mountain, vati there's a father who said, vanakomana wangu "My son, zvinoti kana when it zvamubata touches nekuti him, kwadaitswa murume because wesimba they've got the man of atosvika power, he's anoti here." kutenda He kuripi said, "Where is your ndipei faith?" mukomana He apore said, "Give me the kureva Christ kuti like jesu me." haadiwe Meaning Jesus kana is not tichimati needed. When we are jesu thinking haadiwe Jesus not zvakanaka needed. When all is mundi well, mwari wehondo He's the God kana of war. ndaremerwa When we are ndiendesei burdened, kudombo take me to the rakakwirira house that kundidarika is higher than I. rakapfekwa When nesimba I'm clothed with power,
Chawakanamatira iwewe. What you prayed for Mudzimu wekumhuri kwenyu. is the ancestors Warambidza vanasikana that is kurohwa. hindering girls from getting Ndorukuda married. kuti umuzive. It's the one that needs you Musimba to know rake him. guru. In his big Kuti power. zvinorambidza vakuwasha. That what is stopping people from coming. Kuti Sebastian, ndaziwa. that I have Nekudana. known and called Murume ane simba. a man of power. Chadetsera chechi. What is bothering the church kunamata zvakanaka. is praying when it's good. Vana Nehemiah vaiparidza. Nehemiah would preach, Vakabata museve. holding a Vana spear. Tobia naSanbalati. Tobia and Sanballat. Vachiti masvingo ngaarege Saying the kusimuka. walls must not Nehemiah rise. achiti He ngaasimuke. said, Nehemiah Ndiri said they must kutsvaga rise. varume nevakadzi. I'm looking for men Vari and kuti women paRuta who are saying at Ruta vangeri Port, ngariparizwe. the gospel must be Satana preached. asingadi. When the devil Vatimoni doesn't like asingadi. it, the demon Vanhu doesn't like it. vakatsamwa. When people are Murume ane angry, simba and the man ngaadzike of power gomo. must descend from the mountain. Ndiri kutsvaga munhu I'm looking for ari people kuti ndauya who say, kuzosangana I'm here naMwari. to meet God. Kuti zvekumhuri So kwedu that things from our family zvakanzi hazvifambi. that was said is not impossible. Ndakudaidza murume I'm calling a ane man simba. who has power. Hanzi kumuziva He said, knowing musimba him rake guru. in his Cheni power, idzi dzakandisunga these chains that are chaining hadzina me, kutadzisa it will not stop vhangeri the gospel kunzikwa. to be heard. Kune vanhu vada kunamata machechi ane rugare. There are people who want to worship Kune in vanhu vada peaceful churches. kugara mumamereji ane There are rugare. people who want to stay in Kune peaceful vanhu vanoda marriages. kugara mumabasa ane There are rugare. people who want to work at Mahama peaceful dzasatani. works. Pese pasvika simba raMwari. Every time when the power of God is there, Munhu wese akadaidzwa naMwari. everyone who was called by God Aive netsika yekuratidza simba. had a system of showing Kana power. denga ratokupfeka. When the heaven is filled you, Waakutoratidza simba. we are now showing Kana power. wadanwa When naMwari. you are called by God, Waakutodarirwa we are simba. now demonstrating Ndosaka power. uchizonzwa chinzi That's what you're saying. akasangana nemukadzi He waManoa. said he met Manoah's wife. Paari kusangana naye. As he's meeting him, Ari kuti uri kubereka he's muNaziri. saying, you are going to give birth to a Nazarite Ari kuuya nesimba. who is coming with power. Iwe unotya gonzo. You are afraid of a rat, But iye aibata makava. but you could walk fox Omasunga. and tie them Omatapidza. and light them. Kunopisa mivira Going to burn the yemaFilistia. fields of the Apfekwa Philistines. nesimba. When he was clothed by Paitwa power, chirevo pake. they were- Pfekwa kane simba. Can you be clothed by Hakuna power? here minda Are there yevaFilistia. no fields of the Yatiri Philistines kufanira kupisa. that you must defend? Vatambudza dzinza rekwenyu. That are bothering you- Watambudza muri that are yekwenyu. bothering your Wena family. watambudza muri The yekwenyu. spirits that are Iti bothering your Mwari family. ndondipfekai. Say, God Ndauya loves me. kuzokuzivai. I'm here Kwete to know you. kukuzivai chete. Not knowing you Kukuzivai alone, nesimba. but knowing you in your Kana power. ndofamba. As I Ndifambe move, I musimba. move in your Kana power. ndotaura. As I speak, Nditaure I musimba. speak in your Kana power. ndodarika. As I Ndirege cross. kudarika. Nekuti vanhu vatidarika. I don't cross because most Ndakuda of us cross. kudarika. I want to Nekuti cross ndakuzivai because kuti I have mune known simba. you as power. Ndakuda kuroorwa. I want to be Kwete married. nekuti ndageza. Not because I'm But bad, nekuda kwekuti but because I ndakuzivai have known kuti you, mune simba. that you have power. Ndakuda kutenga mota. I want to buy Kwete a car. nekuti pane zvaitika. Not because But something nekuti happened, ndakuzivai but because I have kuti mune known simba. that you have Pauro power. ati kuti ndikuzivei. So that I Kwete might know you. kukuzivai chete. Not knowing you But alone, kukuzivai but musimba. knowing you in your power. Kune vanhu vakamirira kunzi pamusoro. There are people who are But waiting for ndauya excuse. kuzokutaurira. But I'm here to tell you. Unozonzwa Bible says since time of John the Saka kubva Baptist. mazuva aJohn Mubhabhatidzi, Nyaya yekuti pamusoro iyi yakasiyiwa. people were now asking for permission. Waakushandiswa They are now being vanopfekwa used. nesimba. Those who are Kana clothed by power. vapfekwa When you are clothed, havacharemekedzi you are no longer umambo respecting hwaFaro. the kingdom of Pharaoh. Faro akaonererwa anorohwa nematatya. When Pharaoh overdoes Mvura it, inochinja kuita ropa. the water will change Mwari into blood. havakubuditsi vasina kuratidza simba. God doesn't deliver you without showing power. Denga harikupunyutsi usina kuratidzwa The heaven simba. doesn't deliver Pane you without showing kuratidzwa power. kwesimba. There is shown of power. When God comes, Panouya Mwari, vanouya like a thunder anouya semen or a lightning. or semen. Kune vanhu vari pano There are people who are here vada kutogara marriage zvekunzi pamusoro. who wants to stay in marriage. Ndotsvaga munhu akanzi enda kumba kwavo. I'm looking for someone who was told to go home. Voti madhimoni ndakunzwai. We say, I've heard you Isi demons. pano taakutogara nezita Here raJesu. we are staying in the Isi name of pano Jesus. taakutosuka matende Here we are now nezita preaching our raJesu. chains in the name of Jesus. Hallelujah.
uchinzi imbwa yemunhu oti ropa When they say rajesu he said the blood of Jesus harizoperi will simba never lose its power. ropa The blood rajesu of Jesus will harizoperi never simba lose its power. his blood shall never Ropa rake lose its harizopera power simba. rakadeuka kuti zvinake It came up from- akati it is finished And akati zvapera. not in peace. Akati it is finished kwakuine darkness. There was darkness. Temberi ikabvaruka nepakati And the temple was nengirozi turning the middle. dzikatarisa pasi And the kukunda devil- kwako ngakurege kukunda kuri Your ordinary victory must not be ordinary. paakafa pamuchinjikwa When he died on the cross, achidaidzira kuti it is when he was finished calling it is kwakava finished, nerima rekuti vanhu there havana was great kuonana darkness. netemberi ikabvaruka And the temple was nebukefu torn. akaenda kugehena And he went to the akanopronounza kuti ndauya And he said, Ha, "I'm here." kune mumwe murombo anofanira kudzokera nemota There kuba is someone who has to go yakadza back to the haitekwe home. ndauya They say he has to nayo buy it. nesimba I'm here with netikuda it with kwekuti power. akataura Because pane he zvandinofanira kuita I must do nekuti something. ndamuziva Because I have known him musimba in his power. Bible wrote that I did not give you the spirit of fear. But handina kukupai mweya wekutya. Kune vanhu vanotya vari There are people who are afraid. kune vanhu vanotya There are people who are afraid. kutaurika taurika manje kana pakutotaurika taurika denga rakudzika When they're Because talking, the kana heaven is coming down. pakutotaurika taurika denga Because when they're rakutodzika. talking, the Kana heaven is not coming down. kana pakutosheka sheka denga When it's rakutovhika shaking, it means kana that heaven is ndatosvika near. pared sea When I'm at Red ndavharirwa Sea, manje it- kwandabva when there's kudzokereke When I kwandiri come from, kuenda I cannot go kuendeke back. And I cannot kumasaidhi go kune forward. ruware ndo panonzi nacho moses That's when Moses is mwari saying, vanhu venyu "People, zvobva your zvanzi gods, your people." totendeka tsvimbo Say, point with your rod. unoziva here kuti kunamata mwari kunokonzeresa hovhiyo Do you know that worshiping kunamata God mwari causes havoc? kunokonzeresa hovhiyo Worshiping God causes kunamata havoc. mwari kunokonzeresa kutaura taura mumhuri Worshiping God causes a lot of. kana vakunamata mwari When you are worshiping God, vezvikwambo vanosvawa vanosveta ropa vanosvawa those who suck blood vemibobobo vanoshaya rugare nevaroyi havarare ndo pavanotanga kuti vakaromba kupi woti ndakamuziva kwete kumuziva chete handina kunzwa kuti zita rajesu aiwa ndakamuona nesimba. with his power. How do you see him? No more wanna say. What evidence do you have Chichi kuti ndasangana nobatsira namwari chaona choti wabusangana. ngapaite gomo There must be a mountain rakaiswapo that was put in front of vanhu you. vobva vati tapedza And they naye. say, we are done with you. vanhu pavakasunga Paul When they changed Paul vakamuendesa pamberi paFestus and take him before vakamuendesa Festus pamberi paAgripa and took him before ukaverenga kuna Agrippa. Acts 26 Acts 26, verse 22 to verse 26 22 to 26. inotaura ichiti Agripa akati kuna Paul Agrippa said to kudzidza Paul, kwako kwakupengesa It's not making you zvikanzi mad. mambo wangu And he said, hakusi "My king, kudzidza it's not that I'm kwandipengesa educated. That is this making you is mad. common knowledge yajesu Son kristu of yakaonekwa nevasinganyori That was but seen by those who cannot pavakaiona read. But when they yanga saw it, yakapfekwa nesimba it was clothed by ndosaka power. matadza That's why kuinzwisisa you did not interpret makuiona it. sewisdom Now you see but it as iri wisdom. revelation Now that's yesimba chizaruro of power. enda unoverenga Acts 26 kubva Acts pa22 26. uchienda nayo From Agripa 22. anoti Pauro Agrippa said, Paul, kudzidza your kwako kupengesa education is not making hakuna you mad. here ari mumhuri Is there no one in the anofanira family kuti who zvawaakuita has to izvi say, what you are zvaane doing kupenga now, mukati yes, as a point ruzivo of urwu greatness rwaane in it. kupenga This mukati knowledge has some kubudirira greatness in uku it. kwaane mamhepo This- mukati there's wai greatness in it. watadza Because they kunzwisisa do not simba understand rakapfeka the Pauro power that is clothed in Paul. ndiri kutaura zvamambo I'm talking about a Your king. wisdom Pauro Ari kuchenjeri wako yawandisa is but many. haana wisdom yainayo But he doesn't have any wisdom. imbowanhaka matenda nemacontracts Get tenders and contracts. ndichiparidza kudai As I zvekuti vanhu preach. vati uri kuzivani Up until they Ndiani ask you, who do you wamuri know? Who do you know? ndiani vamuri kuziva Who is it that you know? kumaofisi makuru In the biggest wopindura offices. chinyararire And you say, woti kuna jesu there is Jesus. anoti kana taisa Who mapepa say when we send our apinda papers mukati and they are vanomawana vachimabata who hold them vakabata A4 paper as they are holding but my A4 papers. rakapfekwa But nesimba that A4 is clothed with rakazadzwa power. It nesimba is filled with power. handiti une mapiritsi aunomwa Is it we have pills that you're drinking avakadhiclare kumuri
that you declared in the kuti family ndinorwara that I'm nechirwere chakati, with this disease. vari kunetseka They are now kuti bothered vana vako vachachengetwa that nani. who will take care of your But kids. ndauya manje inini But I'm here kana now. taakuziva Jesu When we know tisu Jesus, tichavaviga we are going to bury them. tichimhanya tichijoga When tine we will be titi running marwara and here munhu wamwari And the woti last ndiri thing I kuuya used ikoko and say, woti I'm coming kounobhanya back. sei kuti chirwere chiri munyama yangu disease that chakasangana nesimba makes the rakati power. uchadya zvinouraya That's why ufe you eat uchapfuura precious things nepamusoro do not die. pezvinyavada You zvikuuraye press you wai will not die. ndaziva Because you have murume known the man akazara who is nesimba. filled with power. Pane vachataura newe The people will talk to vokubvunza you voti kouyiwa and hatina ask you, kugumira grade 7 well, tese didn't we all hatina enter grade kugumira 7? form 2 Didn't we all enter tese form shamwari 2? hatina kurega kutora maresults Didn't we tese not iwo take our opindura results? kuti And you pane said, wandakaziwa there's someone that I know wandakanamata that I worship. ndikanzwa vashumiri vachiti And I heard he Peter saying, qualifies the unqualified. He qualifies the When his unqualified. power comes, Panouya the simba rake. protocols of earth nezvinozikanwa And panyika what is known on zvinosubmit. Munhu kuti ukazvitarisa so, There's someone, if you look at so yourself, what is happening? say chii chiri Do kuitika. you know what Jesus does? Unoziva zvinoitwa Mwari najesu. ndoda kukuziva ini. I want to know Ena you. vanoverenga Philippians. Philippians. Ndoda kukuzivai I Mwari want ini. to know you, God. Ndoda kukuzivai. I want to Kana know you, vakuziva God. Jesu zvinoradzika vamwe hazvikuradziki. When you know God, what will Zvinodhaka guide us vamwe people hazvikudhaki. Iyo foreign land iyo yatigere mairi. in this foreign land that we are in? Dhudhula ichidhudhula zvekudhudhura zviya. Ndo mwaka wekukomborerwa. That's the season of getting blessed. Kana pasina chinokurwisa hapana If there's need nothing that yepower. fights you, Kana there's no pane need for chinorwa power. newe pane need yekuratidzwa If there's kwesimba. something that is fighting you, there's need for the power to be demonstrated. Kune vanhu vekuti akaedzwa There are people when they're tempted, anobva afunga kuti Mwari hapasisina. they think God But doesn't Mwari vari exist. kutoisa muedzo muupenyu hwavo But God is putting that kuti temptation into varatidze you simba. so that He can demonstrate His Mwari vari power. kuisa zvinorema God is kuti giving you those varatidze burdens simba. so that He demonstrates His power. How do you know? VaIsraeri vanoziva sei kuti kuna Mwari? How do you Pavari guys know that kuti there's God? Mwari vaJacob. When they're saying the God of Jacob, Do you know what it means? Mozvo zvinorevei? When they pray with the patriarch, there are Pavanonamata, 3 recognized patriarch of faith. pane mazita matatu anozikanwa. The God of Abraham, Mwari waAbraham, the God of Isaac, Mwari waIsaac, the God of Jacob. naMwari waJacob. Hapana Mwari waEsau. There's no God of Esau. Why there's no God of Esau? Nei pasina Mwari waEsau. Hapana chakaitwa naMwari muupenyu waEsau. There's nothing that was Chekuti done in the life of chinoratidza Esau. simba, chekuti kana taremerwa That titi shows Mwari them- waEsau uyai pano. Can I repeat this? Hapana chedenga chakaitwa naMwari There's nothing of the heaven that pana was put Esau. on Chekuti Esau. kana taremerwa Such that when we are tinoti burdened, Mwari waEsau we svikai refer to pano. saying God of Esau But come here. tikaremerwa But when we are tinoti burdened, Mwari we waIsaac. say God of Isaac. Why? Isaac anotorerwa mukadzi Isaac, his wife is namambo taken from him weIjipita. by the king of Egypt. Otopinda in the king's quarters. And they enter into the Mwari king's quarters chakayereswa naMwari with something that was valued by chikarwarisa God. mambo kusvika mambo aona Made the king to be mutumwa akati sick. iwe unoda kundirovesa neshamu yerufu And say, you kuti want me to be ndibate cursed mukadzi by uyu. death. Ndo patiri kuti kana taane vabata That's zvedu when we are saying when some kana people touch taane our things, vafarisa when we have kubata people pane moyo who have toti touched Mwari nothing, zvewaIsaac then we say, God of wekudzosa Isaac, Rebheka kubva who kwamambo returned Rebekah douyayiwo from the king, nepano. please pass by here. Wandinzwa here postori, wandinzwa here postori, wandinzwa here mwana weFM. Ndati kana paine abata chako If there's someone who woti touched something Rebheka that belongs to you, akaenda Rebekah went kwamambo to the king, mukamudzosera and you asina returned him, kugumwa and he mobva was not vati touched. Isaac And say akadyara mvura isinganaye and vamwe was not vasingarime and others were not akakohwa coming. 100-fold. I am 100-fold. calling upon the God of Isaac. Ndikudana Mwari waIsaac. Ndosaka muchinamata muchiti Mwari waIsaac. That's why we pray saying Waizviziva God of here Isaac. Did you know kuti kana kwaita drought that when there's drought, kunodaidzwa mwana waMwari we call waIsaac. God of Isaac. Kana kwaita When there is drought drought, mombe dzaramba kubereka and the cows are mumatanga not giving birth, akaundi yaramba kugamuchira and the mari account is not kunodanwa receiving money, Mwari we call the waIsaac. God of Isaac. Jacob Jacob, achifamba anosvika paBethel as he was moving, he gets to Bethel. atiza
when he was running away from Laban, akarara when he was sleeping, asingazivi kuti kwaari kuenda he kunonogamuchirika don't sei. know where he was going. Tsika dzeko dzakamira He sei. didn't know the systems of where he Anoisa was musoro going. wake padombo, And his head was on kwete the stone. papiro, ndati padombo. His head was on the stone. Musoro padombo, He was leaning on the stone. ari ega musango, He was alone asina in a forest. pfumo, He did not have a spear. asina SP, asina tsvimbo, He did not have a rod. aine chigubhu He chemafuta. only had a container Hapana of ndisira oil. mvura apa, ndipewo chigubhu nekukurumidza. Ari kurara musango, He's sleeping in the forest, murenje, in a desert, aine chigubhu with only a container chemafuta. of oil. Ipapo ndo paari kuona ladha That's why he's seeing a ladder paBhetheri, at Bethel. richi vanhu vachikwira The angels going vachidzika, up and going vachikwira down, ascending and vachidzika, descending, vachikwira ascending and vachidzika. descending. God, in my time of desperation, Mwari panguva kana dzangu ndaisa dzandambudzika, musoro padombo, when I lean on the isai stone, kamanera ndione zviri can you put the kudenga. ladder so Kana that I see what is mereji in ndaa heaven? padombo, When the marriage is ndaisa on the stone, musoro and padombo, my head is on the isai stone, ladha can ndikuonei, you put a ladder ndizive so that kuti I kwandiri see you? kuenda So that kwakanaka, I know where I'm nekuti going is well, ndakuonai. because I have seen you. Shoko raMwari harina kuti akataura chinhu. The word of God did not say Mutumwa say something. haana kutaura chinhu. The angel did not say anything. Akaona mukomana ari He murenje just saw a man ane in the chigubhu forest with a chemafuta container ari of oil, kutiza mukoma who is kumashure running away from his achienda brother, kwaasingazive going where he doesn't know, kwaapiwa zita. where he's just Zvikanzi yet a rega name. ndikuratidze the And ladder. he's saying it What because- does the ladder signify in our present life? Ladder muupenyu hwedu. Isaini yekuti unogona kukwira padenga He said zvakareruka. you can Kana ascend taada kukwira easily. pamusoro perufu When you want to tisingatye go to kudonha the kana roof, kufa without fear of kuconstruction falling, tinoda ladder. we need a It's ladder. evidence yekuti I can go up and Chiratidzo chekuti down ndogona kukwira kana without any kudzika injury. ndisina Kureva kana kuti kana kukuwara. ndaisa musoro Which means when I padombo put my ndinogona head on the kudaidza stone, ndoti I Mwari can call to God and waJakobo. say, the God of Jacob. Ndosaka usingagoni kudaidza Mwari baba Mwari wababa vako. That's why you cannot call Because the God of your hatina father. pazvakanyorwa. Because we have nowhere where it's written Panova wakakunda. that there's somewhere he succeeded. Iyoyo nyaya yemanera. This issue of ladder, Achipedza when he was done, anovhura mafuta iwayo. he opened the Obva oil amadira padombo. and he poured them on Oti the stone. I mukandondiropafadza said, if you bless me kwandiri kuenda where I'm going, ndikava nepfuma and nemhuri I have wealth and family, ndichauya ndichikupai I will come back and give you a Mira tithe. explain what it means here. Let me explain Let what me it explain means. to what it means spiritually. One is making his life long. Ari kurebesa upenyu hwake. Two is prophesying Ari kuti haasi kuprofita kunofira kwalabha. kuti haasi kuzono- that is not going to die at the Laban's place. Ari kunodzoka because He's going ati to come kana back. ndikanodzoka. Because he said, if I come back, Handikupei chegumi ndiri kwalabha. I'm not going to give you tithe when I'm at Ndinokupai Laban's place. ndapinda muno I'm going to give you when I'm here. paBhetheri pana Here at Bethel. muIsraeri muno Here in Israel. kana ndadzoka When I come chakupai back. chegumi. Saka munhu anoti Mwari vaJakobo So those who say ari God of kutaura Jacob, kuti he's anogona kuenda he can go onoshanda and wait odzoka ari mupenyu and come back and he's ndozvinoreva kuti alive. Mwari vaJakobo. That's what it means to say God of Waizviziva here. Jacob. Pauri kuclaima the God of Jacob Pauri in kutaura kuti prayer. God You of are Jacob. making a statement in the spiritual warfare Uri kuti kutaura mwana chirevo wangu mumweya kwaaenda uku kuti where my child is gone, anonodzoka. he's going to come back. Kuna ari kubata revelation uri kundinzwa. Saka Mwari So God waisagona kushanyira Jacob could not visit Jacob agere hake nababa vake when he was staying with his naEsau father. namai vake Rebheka And Esau and vachidya his vachiguta. Pane tuhondo twaifanira There kubuda are battles that were supposed, kuti they were supposed to denga meet, riite maitiro such avo. that the heaven could demonstrate its power. Dai mukadzi waManoa anga aine mwana If Manoah's wife had a dai wife, asina kusangana he nemutumwa was not going to meet an nekuti angel kwaidiwa a virgin girl. because a vision was needed. Unoziva kuti imwe condition yako yakada kuti denga rivhurike. Do you know that another Condition yako condition iweyo for another? iri kutomirira kuti denga rivhurike. Your condition needs Kana the heaven to open. wakuziva. When you now know, Paul naSilas pakati peusiku. Paul and Silas in the middle of the night, Chakaita kuti vanhu vepajeri what made the people at the jail, nemukuru wejeri in the owner of the jail, azive kuti ava vanhu vaMwari. to know that these are the people Inyaya of God yekuti akasunga Paul naSilas. is because they changed Paul and Nekuti Silas. anobva atoti usati waenda Because before you go, chindibhabhatidza. baptize me. Ena unoriverenga zvakanaka. Anototi mukuru wejeri They say- anoshokwa
He was achifungoti vanhu shocked, vatiza thinking maybe they ran away. kuzviuraya. When he is about to kill Paanoti himself, tese tiripo, Paul says, we are all here. hapana atiza. No one escaped. Zvikanzi chindibhabhatiza. And he said, baptize me. Achipedza zvikanzi kana wandibhabhatidza When you wobva baptize waenda. me, then Zvikanzi go. naPauro makatisunga masikati. Then Paul said, you changed us in the afternoon. 40 less 1 strokes. And you beat us 39 strokes. 39 strokes. Umusana wine mavanga. Amuti release manheru. You cannot release us at Tinoenda night. masikati. We need to go in the afternoon. Ndinzwe mpostori. Hear me. Why chakaita kuti the ruler of the prison ateerere Paul? Chakaita kuti Ndechekuti Paul. akaona It's kuti because he Mwari saw anozikanwa naPaul. that the God that Paul Ane knows simba raainaro. has power. Remember kuti Paul akasungwa Paul was chained, makumbo nemaoko. hands and feet. Silas akasungwa Silas is chained, maoko nemakumbo. hands and And feet. pavhurika And it's open. with an earthquake. Nekuda kwekundengendeka. Dai ndirini Paul If it was me, Paul, ndasungwa when I was chained, ndaifunga kuti ndine chimboti tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Ipapo pari kuimba kuti as he is I singing, know this God. he's saying, He "Ndoziva can Mwari uyu. do miracles. Anogona kuita The munana." prison shaked and it Jere opened. rakadengeneka ende rikavhurika. And they were praising the Lord. Vati The vairumbidza song Mwari. was not written. Haina kunyorwa nziyo. Dai even yakanyorwa taisaimba nechigiriki. Unoziva here kuti pauri kutya maproblems, Do you know that when you are pauri fearing your kutya problems, machallenges, as you are fearing your challenges, kusimuka kwako. that's where your Zita rako deliverance is. harikure kana zvinhu zvakanaka. Your name cannot be Zita raised when rako everything is well. rinokura kana paine Your name can disorder. only raise when there's disorder. Mwari ngaandibatsire God must help you andiitire zvakanaka. so that you do good to Inini semunhu me as an kumboita mumwe individual, munhu asina zita so that there's someone who doesn't have a name, anodzokerawo kumba kwavo nemota. who go back to their house Zvokuti with vanhu a car. vakakuona vanofunga kuti haugoni Such that when people see you, wakabuditsa they'll think you musoro cannot kudai drive. uchishamisika kuti ndadzoka here ndinayo. Showing them that you are here. Bhaibheri rovhara kuti is there anything too But pane hard chakaomera Mwari for here. me? Vamwe vana amai makagumisira kuti kufunga kuti unochata ingomuudza kuti shamari ndafunga Just tell him that zvekuchata. I'm thinking Iye of the achipedza wedding. kutaura kuti ukachata unourayiwa nemukadzi wobva kuti ndiri kudawo kuchata. Varume vasi vari muno vari kutya kuchata vari kutya kuurayiwa. Nemi makachata mukasanamata muchaurayiwa. Haunozvinzwa ndati imi makachata mukasanamata muchaurayiwa. Unourayiwa nezvirwere kwete naye. Yozvizii waizviziva here kuti kunamata Mwari Did you know that worshiping God haisi peace injambanje. is not peaceful? Kunamata Mwari haisi peace injambanje. There is a havoc in worshiping God. Kune mumwe munhu kuti akaedzwa. There are other people when they are tempted. Munoziva here kuti the best prayer you do Munamato une haunogona uri kuita. pakona. The best prayer you do Munamato une uri haunogona pakona. kuita. Pano pachechi zvinhu zvikanaka. When everything is well at Account this church, yakazara mari, and the account is chechi full of money, yakazara. and the church is Ndipo full, unozonzwa vanhu vakuti that's when you hear people say, service ngaite 1 hour tinodya mari. the service must only last for 1 hour so that we go and chow our money. Ndopauchanzwa vakadzi vakutaura kuti kutsanya kunokanganisa. That's why you hear ladies saying, My fasting. skin, it needs to be turgid and yummy. Kutsanya kunobvisa mvura mumuviri. Ganda rangu rinokakavara. Baba nhingi vanoda kundiona ndakatsvukira. Tibvirepo apo. Mune makatsvukira muri 9. Vakakakavara vakakavashara vari 1 nenyasha. Zvatorwadziwa ka 12 dzakwana. Wauda unodya munya. Une dhimoni. All right. Mirandipendere nyaya yangu.
mirandipendere Let me uende give a kumba. conclusion. When we say we know Jesus Patinoti tinoziva Jesu in power, musimba rake, we are allowed tiri kutenderwa kuritesta simba racho. to test the power. We are allowed Tinotenderwa kugara pasi to toti sit down Mwari. and say, God. Elijah haana kuti Mwari ndokumbirawo mvura isanaye. Elijah did not Anoti say, God, nemuromo I'm wangu asking. uyu He said, with my mouth, mvura ngaimbomira kunaya. the rain must stop. Can I ask somebody Ngandibvunze mumwe munhu kuti handisati ndachibata? that I've not yet attained it. Po anoti handisati ndadi. Paul is saying, I've not yet Gore attained it. harisati rapera. The year is not yet over. Gore harisati radi. The year is not yet Gore over. harisati radi. The year is not yet over. Tine 30 days We still have 30 days dzaNovember. of November. Tine 31 We days still have 31 days dzaDecember. of December. Tine about nhasi ndi 17 9. 19. Saka tine dzimwe 12 days. Nanhasi wacho chaiye haasati apera. Even today is not Zuva ranhasi racho harisati radi. Rapera. Ndoda kuti umboti Mwari ndoda kuziva ine simba gore I want risati you to rapera. say, God, I want to know Gore you rino in your risati power. rapera Mwari imbondiratidzaiwo Before dzimwe this nyasha. year ends, can Iro you show gore me rino your risati grace? rapera Before this year nekuti ends, handisati ndachibata. because I've not yet Gore attained rino it. handisati ndadi This year I've not ndachibata. yet attained it. Paya pawanga wakanyora kuti ka ukazochinja ukati kapeti ngatidzokerei tinonyora futi kuti ka. Let's go back and write car. Paya pawanga wakati wedding ukazonyora chimwe extension chekuti ring uda kungotenga ring chete hausida kuishandisa gore rino. Ena unocheka pakanzi ring kuti gore rino. Problem yedu pakunamata The iwana. problem that we have when we are worshiping Science is one. have killed our belief. Science Science yashasa have kuti killed kweli. our faith. Scientific methods of doing things have killed our faith. Because munhu anokuudza kuti Because someone can tell you that kuti zvakati zviitike, for such things to happen, zvakati zvinofanira kutanga zvaitika. such things must But happen. munzvimbo yemweya But in the spiritual realm, tinoita zvinhu zvatisingafaniri kuita we do things that we are kana not supposed to do taakumuziva. when we start knowing Him. Imagine munhu ari kufambiswa ari muchaini, Imagine this person is vhangeri chained, richinyorwa. and the gospel is Ndiani written. akambobvunza kuti ainyora mabhuku apo ndiani yanga Who akasunga. asked who was writing the books of Vaimupa God? munhu anonyora. They'll give someone to Ndiye write. vakamusunga. Mozisi vaipa munhu anotaura iye achikakama. Moses would give someone to speak on his behalf. Wanzwa kuti limitation yako inogadzirika. Unogona kupiwa anonyora. You can be given someone who will Unogona write for you. kupiwa anotaura on your behalf. You can be given someone who Plus will write Mozisi anga asina dambudziko nekuti Fara anzwe zvaanotaura. Moses has not- Aingoti matatya. Fara aizongopedzisa kuona kuti zvaanga achiedza kutaura ndezvizvi. Mvura ine ropa. Fara aizongopedzisa ega aona mvura yatsvuka kuti paanga achikakama anga achida kuti Mwari ngaambokupedzesera dzimwe nyaya. May God Vanhu finish your vasingadzinzwisisi issues. Those ngavanzwisise that maresults don't acho. they must understand the Vasinganzwisise results. zvauri kuita Those who don't understand what ngavanzwisise you're maresults doing, they acho. must understand the Vasinganzwisise zvauri Those who don't kutaura understand what you're talking ngavanzwisise about, the final They product. must understand the final product. Ndaakuda kuroorwa nawana murume zvonzi chaiye here anofamba netsoka woti maita henyu mama ndinouya ikoko muna December handiuri nherera. Mama ndada kuronzi watowana murume chaiye haapengi. Usapindure pakupenga apa. Ingoti chete tinoonana muna December. Vanokuzoona final product kuti pavarume vese vavanoziva uyu ndo anotionekerei. Hauna unzwa zvandapedzisa kutaura. Ndati kana vaane simba raMwari. When you have the power of God, Kwandakakwaka kumusha kwamai vangu ndozikanwa kunzi tozikanwa sevana vaTerezia. we are known as kids of Teresa. Vana vaTerezia. Vana vaTeresa. Takati taenda imwe Christmas so When we visited another Christmas, taenda ikoko nevakadzi vedu we went tasvika there with our tine wives. zvataigadzirisa mai We were vamuna fixing mabasa. some of the things. Ndakaona vanhu vachibvunzana kuti
muri kureva kuti ndiye Teresa wekuminda murefu iro. So is this the Teresa that we Munhu know? wese anenge ataura izwi iroro ndomukwaisira mumota mangu ndichiverenga madhorazi, handimupi kana dhora. Ukangotaura nyaya yekuminda murefu chete kuti taitambudzika, uchazviona but hauzvidyi. Vamwe vakataura ndiwo vana vaTeresia apa taingopesana vazukuru nevana, chipesana nedzimotokari dzedu dzichitenderera vanhu vachimwa dhiringi vachitema nemabhodhoro emvura. Vamwe sekuru vacho vaitaurisa ngati sekuru uyai tiomberane kuno moyo, tapinda muya taakuomberana. Vandaita kunge foni yangu vairinga ndikanzi zvichara nomwe munhu, zvikanzi ndakakupa madhoras, ndikati maranzi acho ndinawo, vandabuditsa zienvelope chikanda mapiki ema200 chikanda taasekuru tapedza kuomberana handii kune vamwe. Kana sent unondirifeya semunhu wekumunda murefu, ndochega chauri kuona pandiri. Kune vamwe vanhu vekuti vakakudaidza nezita usarambe zita, varatidze kuti zita raivepo, but nyasha pane kwadzakandibvisa dzikandiendesa kure, but nekuti uri kuappreciate the past, hausi kuappreciate the present, uchadya the past. Kanzwa munhu ati ndiye kawekuroorwa aine mwana wake uyu ndowekuroorwa kaaine vana 2 ari mvana, obva wanyararawo kuti okay, iwe unenge uchizoti ataura chokwadi zveshuwa ndiri mvana, but ndine murume akanaka kumudarika iye. Uchizivako maakuti fambe obva wafona kuti baby kwakanaka here, kuti zvonzi obva wati how is my therapeutic bed, are you taking good care of it? Did you buy our dog food and our pet food? Ivo vasina yemafuta. Vambonditi mvana, ndakukuratidza kuti kana simba rauya pane zvinoitika kumvana. Bible shoko raMwari rinobva rati, he became weak so that we are strong. He healed our stripes. Kureva kuti kune vane mavanga vanoporeswa nesimba iri, kune vane mabackgrounds asingataurike pane vanhu vanopfekwa nesimba iri. That will be clothed by this power. Can I repeat this? Usarambe. Did you buy dog food? You akumbira mafuta. Ndichazofunga. Did you buy dog food? Buy that one, not the ordinary. I want that one. Which over to taura price yacho, that one for 1.6. Usachi uchitaura uripo. Uchitsarangura manotsi kuti zvisikanori. Wabva kuSouth Africa, wakati kuSouth Africa kunopiwa zvikwereti chinja hembe katatu. Kana muchidawo uyai tikwerete takawanda. Jehovha uchitibatsira. Mwari watiba. Ndoda kuti munoziva kuti patakauya kuzonamata Mwari, takangofunga Mwari anodzinga madhimoni. Hatisati tafunga Mwari anopaza hondo dzedu. Hatisati tafunga nezvaMwari anoshanya. Inini I love God. Because he has loved the unloved. He has remembered the unremembered. He has qualified the weak. How many words do you speak in the air per day? How many words do you speak in the words? In the air. Taura mepo. How many words? Nasi nangachinamatira mafinance prayer room. How many words do you speak? Usati Mwari itai zvese zvese. Don't say God do anything. Taura. Speak. Can I repeat this? Iti Mwari ndoda kuzivai musimba renyu. Say God, I want to know you in Kana your waiswa power. pakona. When you are cornered. Pana ndichimba that song kuti Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi. Ndovimba nemi. Ndovimba nemi apo pandinenge ndirindoga. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Ndovimba nemi apo pandinenge ndirindoga. The Bible says,
Jeremiah 33 Jeremiah 33, verse ya 3 verse 3, inoti, it says, call unto me danai kwandiri, and I will show you ndichakuratidzai hidden zvinhu things. zvakavanzika. Ndiri muroom yakiwa, I'm in a locked room. handisi kuona pane door. I cannot see where the door Ndiri is. musituation I'm in a situation yandisiri kuziva kuti ndiri kuenda here that kana I handisi don't know kundiri if I'm kudzoka. going or I'm coming back. Mwari Baba ndovimba nemi, Ndovimbane, Mwari Baba ndovimba nemi, ndoimba Mwari nemi Baba, ini ndinovimba. ndoimba nemi Oh, apo apo paninenge ndiri ndoga. rimwe zuva ndichiitisa lunch hour prayer. The other day when I was leading a I lunch was hour prayer, talking about miracles ndaitaura for nezvemunana 10 minutes. for 10 minutes. Then someone from Dobsonville, yeah, Someone from Dobsonville, Dobson, I'm not sure, Davson, irapa, akandifonera ari munhukadzi, she called me a woman, akati, Pastor, and he said, Pastor, my daughter, is it a daughter, a son, mwana wangu mukomana, anzi ndiende naye kumba, they say I must go with him to home nekuti ane growth pahuro, because he has a growth on his haasi neck. kufema. He cannot breathe. Asi vati kana ndaenda kumba naye anofa. But they say when I went home But with him, he's going to die. ndakuonai muchiparidza muchitaura But I zvemiracles. saw you preaching, talking about miracles. Then I said, Ndakabva ndati, nepandaipfuura napo semunhu, where I was passing, vanhu vaya vatanga those people have started. vanditsvagira zvemumwe mukadzi. Ndikati kuna mai mufundisi, And I said to my ndiri husband, kuuya ikoko, I'm coming there. ndobva ndakutora tiende kuraima mose. I fetch you, then we go to Chikanzi Raimusa. ndakandoda kudai kudai, ndikati vakavimbisa wani kuti tichafamba tese, tanovatora. Kupfeka kwemazuva ano kwakaoma, dhirezi ranga rakapfekwa but paapakaipa. Taenda ikoko mukadzi We went nemurume there. naye, tasvika muchipatara. We have arrived at the hospital. Tichisvika pekuti tipinde, As we arrived at the entrance, vatitiza vatasara tiine security. she ran away and we were left. Tiri tuine mukadzi tiri kubvunzana kuti anopenga here munhu uyu, akakwana here munhu uyu, zvinhu zvese zviri right here. Akatitiza Everything okay because she ran away from us. kuti tichiziva kuti iwadhi nambani, We didn't know the ward number. aendepi. Where she Takangosara went. takati wawawo. Few minutes, 7-8 minutes takamirapo, After a adzoka few minutes, she came back. akutaura nanesi. And she This started is my saying, only hope. Allow this man and this woman to come in. "Vatenderei kuti vapinde." Ari muwadhi yake ega. She was in her own ward. Tapinda imomo namai mufundisi. We entered there. Unyatsoona kuti apa uru rufuru. And you can see that this Because is we are death. not young. Was that vana vadiki. Taona vanhu vachifa. We have seen people dying. Vandati Mwari ndakati munana pamhepo. I talked about miracles on air. Akandiona. And she saw Can me. I say it? Nditenderei ndizvitaure. Pane statement yandogara ndichitaura kuno vandinonamatira There's a vanoteerera statement that I always munamato say. yekuti simba rekurarama ngarime mari. Ndadzokorora ndikati simba rekurarama power of ngarime living mari. must Favor panapo apa aigara muwadhi A yake favor, ega. favor. Public uri mukwerekwere dhudhura ichidhudhura vanhu. Takazogara madhokta bvaati hatichamubuditsi. No first miracle. Second miracle bvavati hatichaoperate, let's give him a chance. So let's Third miracle vachauya mai vacho vakabuda nezuro handi. Vakabuda Wednesday. Doctor kuisa pasikani kudai hakuna chinhu. They saw there was nothing. Mwana abuda akumba. The child is now at What? home. Ndoda kuti avachi vakati vachauya naye kuchechi. They say you bring the child to church. Vauya mama murimo here mai mufundisi vati you are here. I think she will bring the child to church. Vogozvitaurira vega. Ndoda kuudza iwewe I want to tell you kuti even scan that even the scan inoona that sees, kana izwi raMwari rikataurwa. when the word of God Pane is zvinoitika. spoken, something happens. A word is powerful. Ndiri kudzokorora kuti It's how simba. many words are you throwing in the air? Mashoko mangani ari kutaura Mazwi mumhepo? mangani auri kudzokorora? How many words are you How repeating? many? Unoona kuti tichionana mai mufundisi. When you Takati, sing, mai mufundisi wakazoendako zvakare. Ina handauzoenda. Rangu ndaandatopedza. Anga ndatopedza. Handana ndichida kutotaura ndandatopedza.
paipa ndinoti ndiri kutaura izwi When you start speaking a word, I'm meaning handiri it. kutoti ndiri kutotaura izwi paipa ndiri When I'm speaking, kutorevesa. I'm meaning it. Yes. Kunova munhu ari munomu wandoda kuti ungoti handisati ndachibata You Mwari. say, I've not yet attained Handigoni it. here kudaidza Jacobhu sevamwe. Can I not call Jacob like Handigoniwo here others? kudaidza Isaac Can sevamwe. I also not call Handigoniwo here Isaac like others? kudaidza Abraham pabarrenness. Can I not also call Handigoniwo Abraham on here his kuita barrenness? saPaul Can I anoti not be like ndikuzivei Paul, who say, I want to know you in kana your tichiti power? I want to know you in your Tichiti kana power. tichida kukuziva Ndiri kuti musimba mumba renyu. mangu Kuti in ngamuite my chinopupura house, kuti there's Mwari something that vaita ichi. testifies that God has done Mumutano this. hwangu In ngamuite my chinopupura health, there must kuti something Mwari that vaita testifies ichi. that God has Pane done this. zvandinobata In whatever ngapaite I chinopupura touch, there must kuti something Mwari that vaita ichi. testifies that So God has that done this. I know you Kuti vati in your ndikuzive power. musimba renyu. One thing that gives me confidence to pray Chinhu is chinondipa that simba God rekunamata. has done miracles. Kuti Mwari vanoita munana. Anga achilida intercession. Who was leading intercession? Anga achitaura zvakanaka. Was saying good words. We prayed. I want someone Ndoda mumwe munhu ari kungoti Mwari who say, God, handisati ndachibata. I've not yet I can attained see it. these chains. Ndiri kuona I can macheni aya. see these challenges. Ndiri kuona But mudzi. handisati But I've not yet ndachibata. attained it. The same man anozonyora kuna Timothy. Oti ndakarwa kurwa kwakanaka. I've fought a good Ndakachengeta war. kutenda. I've kept the Haana kugumira pakuti handisati He did ndachibata. not end it. I've not attained it. Akazochibata. He attained it. All right. Inini, I still feel, I fully believe in miracles. Munana. Kana Mwari vasingachaite minana, ndinorega kuvanamata. President worship, simukai mumire ikoko munozoya manje manje. Ingosimukai mumire kwamuri ikoko. Ndiri kutsvaga 1 or 2 vari kuti handisati ndachibata. Kana risiri zuva rako usauye kunoku. Because inini ndichiripo handisi kufa nhasi. Kana handisi kuda ku usauye kuno nekuti vanhu vakawanda ende usapfugame. Ndinodzokera kumba ndakurwadziwa nemusana ndichikotama. Daushanda ndakamira. Vanhu mimi muri kuuya kunoku munoziva here kuti Mwari vane simba ravanogona kuita. Vanhu vari kuuya kunoku usauye kuno nekuti uri kuda kuuya kunoku. Uya kuno nekuti mwoyo wako uri kubvumirana nezvandiri kutaura. Kana hazvisi kubvumirana nhasi kune izwi resvondo rinouya. Kana mweya wako usati wakubvumirana neni kune izwi resvondo rinouya. Ndichiri pano. Baba munosindinzwa. Baba vari kudenga munosindinzwa semuranda wenyu. Nepamakandidana Mwari munopaziva. Kune vasati vachibata vari kuda kuona simba renyu pacheni dzakaiswa muupenyu. Dzimwe icheni dzevanhu, dzimwe icheni dzeknowledge, dzimwe icheni dzemagenerational cases, dzimwe icheni dzeunyope, dzekudya chegumi, dzimwe icheni dzekusafamba zvakanaka, dzimwe icheni dzekusungwa nemadhimoni. Baba vari kudenga, kana mandinzwira nyasha uye maona kutenda kwangu masikati ano, ndakurilisa simba rekuti kwete kuti vadonhe chete aiwa, but kumberi uko kwavari kuenda kumba gore zvarisati rapera ngavaone maresults. Vana Faro vakavasunga ngavaone matatya acho. Vakavasunga ngavaone mvura yacho yatsvuka seropa. Mhashu ngadziburuke nerima ngarionekwe kuti zvizikanwe kuti muri Mwari. Ndoda kudaidzira ka3. Inini ndinotenda. Iwewe unofanira kutenda kuti Mwari vane zvavakuita.
Kune simba ravari kuburusa. Suspend the reasoning and activate the spiritual person. For you to enter the spiritual corridor, the spiritual man needs to grow in you. Vamwe vanouya kuno kuzoona drama, but kana mweya wako usati wa ready to receive, vashoma vanoreceive. Izvezvi so tendera the spirit man in you, because paakaisa akadurura mweya wake mauri ende unonzwa iye. Remember, patakuyenda, it's not for the lazy. It's a spiritual dimension that is going to change things. Pandiri kudaidzira tendera mweya mutsvene kukutora aende newe kwaanofana kuenda newe kuti udarike. Kurizena kuti zvandakavharirwa ndovhurirwa sei, chitendera mweya mutsvene aite izvozvo. Baba vari kudenga, 1. Pandiri kusvika pa 3, unofana kunge wa right. 2, baba ndadurura mweya wenyu pavana. Pandiri kudaidzira number 3, simba ramweya mutsvene ngarivapfeke vanofana kupfekwa wese. Muzita raJesu. 3, receive it. Just receive. Izvozvo zvauri kunzwa ndezvechokwadi. That receive it, don't resist. Kune vanhu vakamira nemakumbo 2 kuda kuona ndinomboitwa sei. Tendera mweya mutsvene aite zvaanoita pauri izvezvi. Baba, muzita raJesu, ngomutendera aite zvaari kuda tiende kumba. Kana mweya mutsvene aburuka pauri pane zvinoitika. Baba, muzita raJesu, Holy Ghost fire. Mweya mutsvene nezita raJesu. Baba, muzita raJesu. Baba, ndokutendai kuti muri Mwari. Nyasha ngadzive pamusoro pavo nezita raJesu. Muzita raJesu. Again, mweya ngauburukire pauri. Baba, ndokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe. Baba, ndokutendai kuti makafanira kunamatwa. Nyasha dzenyu Mwari ngadzive pamusoro pake nezita raJesu. Holy Ghost fire. Kune munhu ari kumabhenji akabatwa musana zvekubatwa zviya. Izvezvi kurumidza kuuya kuno kana uchikugona kufamba nezita raJesu. Pawakamira ipapo ndakurilisa moto nezita raJesu. Baba, muzita raJesu ndokutendai kuti muri Mwari. Muzita raJesu Baba, ndiri kutenda nyasha kuti dzakaringana. Muzita raJesu Baba, vasati vachibata ngavachibate nezita raJesu. Muzita raJesu, muzita raJesu. Mweya mutsvene ndokutendai kuti muri Mwari. Muzita raJesu Baba, ndokutendai kuti makafanira kunamatwa. The grace of God, I am releasing, be healed in the mighty name of Jesus. I release a blessing over you. Muzita raJesu Baba, makafanira kunamatwa nezita raJesu. Pandiri kukuturika ruoko rwangu, nyasha ngadzidambure zvikwambo, mweya yetsvina, mamhepo, spiritual husbands, chese chinoteera upenyu hwako nezita raJesu. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Muzita raJesu. Thank you, Jesus. Shikarabakausha. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Amandirangari reiwo Mwari. Dokumbira ishendirangari. Seberai kumberi kuno. Reiwo Mwari. Amandirangari reiwo Mwari. Baba inindirangari reiwo Mwari. Baba ndirangari reiwo Mwari. Baba inindirangari reiwo Mwari. Baba ndirangari reiwo Mwari. Baba inindirangari
to do something and you are so scared of doing it. You are doubting to do it. And you didn't know if you need to be prayed for or not. Can I pray for you? That fear to go. You need to do something, but you're so much scared. Can I pray for you? I just want to pray for you. You want to do it, but you are scared. God can see and He can hear you. Baba vari kudenga. Pandiri kukuturika ruoko rwangu. Denga ngari kuitire zvakanaka. That you do it and you succeed. Muzita ra Baba, nere mwanakomana, nere mweya mutsvene. Pow! Mwari ngavakupfeke nesimba. Zita ra Jesu. Zita ra Baba, nere mwanakomana, nere mweya mutsvene. Mweya mutsvene ngavakupfeke. I decree power of the Holy vanhu vakapiwa madates in hospital. Those ones vakati ndiri kukuassessa. You come again this come other month. Come other month. Hama dzangu uri kutoenda kuchipatara necondition. But mazuva ari kuramba achingowedzerwa. Wonzi dzoka zuva rakati. Dzoka zuva rakati. Ndisi kuda vanhu vanosimuka musana wangu uno makawanda. Dai muri cheche 50 ndaikotama. Ndichine dzimwe 20 years dzekuparidza. Zuva akachawanda. Daubvumirana nevanhu ava kuti vhangeri ratanga tichiparidza rinozadziswa. Ukaenda izvezvi ku next visit ngavakuise pasikani voshaya vokudaidza futi. Vanofanira kudaidza. Handisi kuda kuti inini ndikuti usaende kuchipatara nekuti hapana zviripo. Ivo ndo vakaona nditi. Ndivo futi ngavaone. Vakamboona whatever they are seeing and whatever they've written. I want them to go and check again and notice. And come again and notice. Mwari vatibatsire tiri panapa. Minana inowanzoreceivewa nevanhu vanyowana because vane vachitenda. Do not corrupt your mind so that it's beyond receiving the miracle.
pauri kuenda kuchipatara. Even ikanzi growth, even ukanzi une mari, hausuda kumirira kuenda kumirira government time, enda unotariswa. Baba muri Mwari, ndakamira pano nekuda kwezita renyu, semuranda wenyu muguta. Imi ndimi murapi mukuru, kune varapi vadiki vane zvavakaona. Chigadzirisai imi murapi mukuru. Uri papa dauti simbare kutopora. Mweya Mutsvene ngavanokonekte ne that part of your body that is that what they are looking for. Whatever they are looking for, what was seen on the scan. Baba makambondinzwa ndikanamatira vane maburi pamoyo akashaikwa. Mukandinzwa vasina vana vakava nevana. Baba makambondinzwa COVID ikarega kuuraya pano. Masikati ano imi Mwari ndinzwei. Whatever chakabata upenyu hwevana ava ndakuturika maoko angu semuranda wenyu. Baba, ini ndinoturika maoko imi muchirapa nezita raJesu. Mweya Mutsvene pandiri kuturika ruoko rwangu imi mirapai. Baba vangu pandakaturika ruoko rwangu Mweya Mutsvene chirapai. Pandaturika ruoko rwangu Mweya Mutsvene chirapai nezita raJesu. Europa.
Next week again, we'll be here. We want to get in the mood of prayer. Let's finish this year in prayer. Tomorrow, kana zvichibvira, munhu wese ari kunzwa izwi rangu. Even if you have not fasted the whole year, if God willing, tomorrow sacrifice to fast. And also, if you have capacity, sacrifice to come and pray. It's not like it's possible, but we can push it. Amen and amen. It's not like it's easy, but we can sacrifice. Just for tomorrow, even usina mari, just try to Uber. Let's come and pray. Amen and amen. Tomorrow, 6 to 7, let's come and pray. We are Itizopakunashe. Let us be generous with what the Lord has blessed us with. Let us share with what the Lord has given us. Let's come and give as quickly as possible. Let's come and give. Let's have discipline in the time of prayer. Let's also have discipline in our giving. Let's come and give unto him that has blessed us as the praise should lead us. Tinoti mwari variko ndapota manesha mwari variko Tinoti mwari variko kudenga amanesha mwari variko Tinoti mwari variko ndapota amanesha mwari variko Ndikumbire mama varopafadze zvipone zvegumi nekutaura nyasha dzesvondo rino. Tinamate baba wedu maita yenyu panguva ino yemasikati. Tinokutendai nenguva ino yatanga tiri mukati meimba yenyu. Tinokutendai neshoko ramadzidzisa nekureva paupenyu